Thank you, Annabelle. Namoyo, what do you say? My piano favor gospel hip hop. My piano for gospel hip hop. Oya, oya. Oh, Cindy, oh, Cindy, ooh, Itembalam. Oh, can they WhatsApp footing here? Can they WhatsApp footing? Can they WhatsApp Zagari? Can they WhatsApp right now? Can they use it? Song is the Afana. Jesus, Unamyana, Samaya. Oyo, ay, Isa, ay, oyo, oyo, Isa, ay, Billions, how are you? Felicitas, did you say? Terry Mashidando, oh, sorry, I'm going to do it. I'm going to be busy. I'm going to busy. I'm going to take around my grocery around. And I'm going to come from Angelina. Valerina, did you say? Ah, disco, Jacob, Chikuru, Zamari, that disco is just a one away. Hush, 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 hush. Manila do it Thursday. The top of the seven one. Hey. Ria Hubo Camurena Rinserita Bella Wena Risa Pila Kamunati Kababalo Yahandate Chisa DJ Cleo. Oyo. Hey. Mapiano imongo. Ay. Ay. Kanyara to baby. Come on. Guys, the weekend starts today. Happy, guys. Chisong chino nakiza man, guys. I was chisong chino nakiza shim. Right. Masanzi wa mabapo, yes, kana basi pano zongona chimunya, guys. Ndangona tinezuro, handina kwanza kuti ndiuye panapa. Shakira. Poto hii. Poto.
ndakaona tinesera ndakwanisa kuti ndiye guys because makumbanga kaneta nekuinda inotengera vanhu vari kudiaspora magrosari ekuinda kumusha nezuro ndaive ndiri busy guys ita maorders evana kutenga grosari ravo animozati ndiri rana saka ndaivaranira magrosari zavo nezvinhu zvakasiyana siyana zvavaitenga zvekuindisa kumusha saka ndakadzoka makumba kupisa basa makambotengera vanhu magrosari 12 one time kutengera 12 people one time and you have to make sure kuti hapana mistake yauri kuita ipapo animona saka makumbanga akazvimba nezuro ndakadzoka ndakaneta kusvika nekungoti gese nekuti kuvata kudai sochiti anchamuka ndiye flat maimwana saka mondiregerera wanditika because somwe ndo tiri mahasla ndo hustling dzedu wanditi wedzera pasazose yakawanda stereki half saka ndo hustling yedu esitapiwa nashe saka tinge tichitongobhalansa kwese handiti because vanhu vediaspora vanga vari supposed kuuya saka nezvakaitika izvi majority haichauyi the only way yatovepo kuna namai vavo nemhuri dzavo kuti tidye pachristmas kwakutotumira kuno kusa kuti sitikwanisa kutumira kupi titenge tinde kumusha handimaona nekuti at least kuno kunowana zvinhu zvinenge zvakati ochiya zvakati wandei and imimi musatombochikomplena zvei ndakakudza before musi wa1 kuti guys maprices achakwira manyaya mutenge zvinhu zvenyiko zvinomise kumusha vamwe venyu vakaginowa handiti chitaisi mosho yenyu manga muchifunga kuti muchadiwo muchauya kumusha but zvakabva zvavhariswa handiti saka totongotamba iri kurira tiripo ende vemabhazi vacho vari kurovera pasi zvokuenda maimwana vari kuchaja zvokuenda chaiko chaiko maimwana zvokuenderatu asi tinge tingoona kuti panorizinika navo pane zvinhu zvakawanda unoti ukangana tenga gusari re15,000 10 12,000 tinozorizinawo navo tozorizina navo kuti aiwa akazviti tanditi maona sana ndiri busy guys and also poto shuwa shuwa maybe poto inotsvaka nakagara panapa payariko zvake pafoni yake kubedroom kwake uko hanimaona right and the other thing vanhu vari kuuk ndawane mamessage simeri handizvichaiti mafuta handina kutumira guys ndandakatarisa kuti ndandakatemba kuti munhu andandakataura naye ari kuuya kwanga achiuya kuholiday ndiyona ndichapa mafuta acho ese saka kune vaperegwa nemafuta vari kuti simeri mafuta hapana yekutamba guys totongotamba yoiya yatosita mazuva ese because munhu achakwanisi kuuya haana mari kuzopinda muquarantine kuti wagwayoyo ma2000 ndiwaya kana abva kuno right mira ndidaiso chimira icho nditera nodavira ndina evangelist vari comment section varikuda kubatsirwa handiti guys we all know vakundi online ministries handiti tinovasiva vaya vatinofarira stereki vaya akundi online ministries vaya right that's the person anandichitsvagai andisenda nandichitsvagai mimi pane link yandakanda panombura mundipiniro palife yandiri ndiche mose muripo saka mungangondi matokwana saka pane live yandiri kuita ndipinirewo link iyo yandakupai alright okay zokera imunovata sorry guys ndikumusa vanhu vabva kubasa panapa vabva kuma night shift ndicharohwa namukoma godhodhongo vanorova guys vanotuka futi saka ndichatukwa kuti ndavamusa ndibva kubasa hanzi asi muri kubika beef ndiri kubika beef shamwari ndibika beef hesi risi awe kamunhu kanonzi risi aka kanomborova unombomboendepiko nairisi unenge uripi saka mafuta hapana munhu andati ndapa sofa auya yatsva yafa yakaloda ndiyewona tachita takawirana tachatakura uita agent ikoko zvino yafa yakaloda guys saka totongotamba yo yaya mazuva ese kusvikira tawana munhu achadii kusvikira mavhurigwa kunzi muchiuya ndio patosokwanisa kutibatise nokuti shipping haiti guys shipping hazvitomboiti tinotorohwa kana kuma 30 something thousand chaichai hazvibudi haiti kuti shipe box chairo hazviiti anomona hazvigoni saka tinotorohwa pasi petsoka kwainoti mo ndobva Gweru Leonora ndo kwangu chaiko kugweru chaiyo ikweyo 054 handichi saka right program yedu guys mauche haina kumira tiri kuinda kumberi iri kubudirira saka ndichika program yemauche zvatakaronga yoyo last charity work yedu ya December pano pa diaries iya yemauche iya yakugweruko nemagrosari hambas tinenge tiriko guys michingoza tinenge tiriko how I don't know kana mwari vari kuzotakura usiku tichinofuma tawe kugweru ndozvatichaita anoona asi hatina tichange tiriko
mimi changona Taveko tichange tiriko. How I don't know, but tichange tiriko guys. Mimi ingoiziva kuti chimuswa 18 chinenge chakangochaya pa 6 pamiyambo paya tinenge tiriko. Hanimona tichangona kuti how far how asi tichange tiriko andi mashona chingogara makasiva izvozvo. Saka tapiwa naChamanyonda tichafura nekuHarare uko takudzoka tichikuona andi tikagadzirira kuti wotenga nandosi tifambe chidla chidzoka kuno kuSouth Africa. Sitogara andika iwe kwachida chigubhu chemafuta uzoti mundu igiro chigubhu chemafuta toione chigubhu chemafuta tokuzi mafuta anodhura kakwenyuko right. Saka guys ndo zvatatiri panapa right. Link yauya Vakundi Online Ministries guys, link yakapinwa apa iyi Veduway antika this link yakapinwa apo iyo handiti kune vanoda zvokunamata mhepo dziri kusumuka zvakawanda zvikuitika mafamily guys havasi kuvata vachitaura zvezita rako kuti 2022 haufaniri kumupedza. Vamwe vari kureverera kuti 2022 muchatewo iyo ngauparare, imba iyo ngaiparare, iwe unorogwa sei, vana vake vasina kurorwa varipo vamwe izvozvi right now vari busy kutoreverera kuti iye basa rakapinda nogowana basa sei, anowana visa rekuenda kunze kwenyika sei, vana vangu vakazara pano hakuna kwaanoenda, vari busy kurevera. And the only way guys for you to conquer all these nonsensical things that are being done by people is through prayer. Hakuna mushonga, hakuna mvura kana kuti dombo rinokuprotecta pazvinhu zvevavengi vanenge vachita kunze uko, vanenge vachireverera vachita zvakaipa guys. Chinokuprotecta chete munamato handika only prayers can stand with you. Only God is your shield. And handizivi hangu kana kuti zvimwe zvinhu zvinoprotecta vanhu, ina handizivi kuti zvinoprotecta svika papi, but chandinoziva inini hangu ndisingadi kunyatsa kana kuti kutarisira munhu kana kuti kudii. Mwari vangu havakwani mumushonga, Mwari vandoziva ndonamata inini kana mubhodhoro havakwani kana mumvura havakwani. Saka he is the only shield that I know for now for you, for your life kuti you are protected. For vavengi vese vari kurwa newe kuti vadzokere handika kuti zviite go back kwavari, hazvitombonidi vana go back to sender. Your knees iwewe mabvi ako chete anoprotectira zvakawanda guys. Taro chokwadika tikadei takatofa tinoreveregwa mozari kune vamwe vanhu vanotori nekungokuvenga godo rinongo anongotokukuvenga so usina chokamukakanisira ipo pasocial media pana munhu anenge achitongokuvenga kungosvotwa newe songoti ende mai vanondisvota chomitira hapana in person haakuzivi munhu akadaro kana anogona kutokuraya handika social media ndofunga atichoziva kune vanhu maybe zvakawanda zvikuita pasocial media guys. Vamwe vanotogona kana kutonokubatira kana mvura dzemapuso kana mishonga kuti vangokudubura hanimona entertainment hapana zviri papo hanimona. Saka dei takatofa kudhara munongoziva dzimba guys. Ukaona vamwe vanenge vakudza too deep newe inenge atori personal yekuti ndofunga anenge achine zvaanotika chitombozama kuda kukuita but zvichitoramba. Handina chandinenge ndichandisana kudi chandika chakandiprotecta ndochiri pandiri handika chiri mberi kwangu. Saka ndinogara ndichitaura kuti greater is he that is in me than the one that is in the world. Munhu akagona kunditambudza nyama yangu akanditambudza simweya wangu habati, akagona kunditira makuwa, akagona kunditaura, ndingagona kutukwa, ndagona kuitwa sei, but zvinongoperera mukutaura nekungonyora ikoko but chekundita checho hapana because ari mandiri wandinotenda maari wandinodedza maari ndinomuziva. Saka guys imimi woka ndingokukurudzira iwo madiaries handitika hanzi prayer nevadzimu right. Vadzimuwo ndofunga vane pavanochengetedza munhu wacho kusvika, asiwo vadzimu ava vanotodhipenda kuna Mwari. Tichida kuzana chokwadi effect is effect muchemberesoko handisi kushora uyu chinamato chevanhu handika asi vadzimu vamuri kutaura nezvavava handika vanhu vakanga vari vanhu vakatofa handiti chakaita kuti vasakunde rufu ndechekuti kune mumwe munhu ari mukuru pane rufu, pane chimwe chinhu mukuru anove ndiye anoprotecta kana vachizobatsira vane pavanogona kuprotecta kusvika hanimona pane pano ndosaka muchizofa handichiona because vadzimu havazokwanisi kuprotecta kuti usafe handiona ndosaka chiporo chimborwara semunhu because vadzimu vakwanisi kuprotecta. Asi Mwari kune vamwe vanhu vasingazivi chinonzi kurwara chipa upenyu hwavo vakangomira panzvimbo chaiyo chingoti Mwari ndiye muponesi wangu, varipo vakangomira nhasi vakamubvunza kuti kurwara hospital haatoizivi hanimona nekubhiliva muna Mwari. Saka vadzimu kana variko and vachiprotectawo vane pavanoprotecta kusvika, asi Mwari ndiye vadzimu vacho vanotonokumbirawo kuna Musikavanhu ikoko kana kuri kuti vanogona kutaura naMusikavanhu ivo vari vakafa, nokuti ndakambowawo kuchinzi vakafa kuvakafa vapenyu kuvapenyu vakafa havana kukama nevapenyu. Ndakangowawo handinizivi ndizvinhu zvandakangonzwawo hanimona. Saka kunamata guys for you to cover yourself and your family handika link iyo Vakundi Online munovaziva guys, asi zvokuti mangwana mozodzoka konzi vanhu vanoshanda naSimeli vanodai come on guys. Inini vanhu vakawanda vanongouya paplatform pano because I accept and tolerate people munozviziva imi handi chero ndichizourumwa hangu kumusana nevamwe vanhu handienda tolerata hazvina hazvo kuipa asi ndochipo changu whoever anenge ndikuda kushandisa platform handika avandibhadhari kana sendi kana kuti kudi vanongouya voitauya vanoita hanimona voita tozoziva ino madhiri kumberi uko kuti ndo zviri kuitika hanimona but ndikenda tomboti tiri kusumudzirana tiri kubatsiranaka handimaona but munhu handiti munhu
kozobuda ako mashuka ninge mshitagwa namwe vedu pano kana nomwe wangu pano avapi vakashandisana na Simeli vakabhadhara Simeli vakazida come on guys, do you think ndingabhadharwa mari yekuti mudlirwe mari mimi ndingabhadharwa mari yekuti ndidedze vanhu kuti uyai pano muzotora mari dzemadiaries mudle mari dzemadiaries? Come on guys, I am the same person kana ndazviziva anodzoka futi achipisa same people zvakare hanibona, but wamwenyani ngachiti vakabhadharwa. Saka kungoda hedu kuti tingotsaurana tionesane kuti munhu shandisa mabvi ako handika nothing is greater than God. Pindai mulink iro, indai munopinda right now mu WhatsApp group iro revakundi ramai mukuru revakundi online ministries handika kunonamatwa kuchitwa ma prayers kuchitwa ma fasting kuchitwa chi handika ende mumwe wedu pano tutoda kuti gore rechitanga apostle Mazvita mumbouya pano mumbotikavawo nemunamato mumbokava umwe neumwe nemaridzo nemunamato anditika chikumbiro chanditongoita public ichi nokuti muri vanhu vanozikana online baba vakaparidza uko denga rinodinginyika handi mazviona zvatonyatsoziva. Saka mukambotikumbirira apostle kuti one tichitangawo kana musi wa31 kuti mutikavhe munhu wese apinda akachengetedzwa whatever tiri kuplana nasatanika chishaye simba chitwe nullified tinenge tichingokutendawo nazvo handiti. So yeah, handiziva ngu tichanzwa tapinda. Thank you very much guys. And zvakare sati ndatanga kutaura nyaya yeshamwari dzekurumana idzi bayana kumusana nemapanga nekuchekwa avazhinji vedu takaitambiwa pano guys. Kana vasipo vasina kuitambiwa ndofunga 3% kana kuti but 97% ka takatoitambwa yekurumwa nemunhu waunenge uchitrusta, waunenge uchiti friend, waunenge uchidurura maproblems ako ese, waunenge wakatrusta handi mazvona uchita zvakaanza ngavaenda namatrao baby Nyasha. Who's baby Nyasha? Baby Nyasha ndiani? I don't understand. Maybe ndikumasure avim. Koma nguva dzatiri kuno idzika idzi tiri muna December. Saka isamwe kungwavangwa tikudari kwene zvakawanda kuma Facebook because chikuru kurarama. Saka tiri kumbozva nimba January anenge akatooma. Saka we need to plan iko zvino kuzorana vanhu vanokora December January vana baba ko 25 January December January you need to start planning right now. And it saka must hamna chamunondibatsira nacho sometimes. Kungoona nyaya dzavanhu dzisingandi benefit mweya wangu kana kundibatsira ndongoverenga ndosiya azvindishandibase beta kutsvaga mari ndimbomanisana kutsvaga mari kana ndazopedza ndizotanga kudongorora kuti zviri kufamba sei zviri kuitika hani maona right. Saka tichiri papa 618 guys, ndine chikumbiro chinde changu chindakazvimirira kudai chaSimeli vedu vetine YouTube channel yedu handika iri ku YouTube uko inongonzi Simeli Diaries. Ndiri pano guys hanzo kwa Tilda kurowa nezvinhu. Oh okay, ani yacho anyanso uyiona ndina kuiona nyati nchanoitarisa andisandanyasa uyiona right. Ingwendawo ku YouTube guys tichiri pano ngode nokupai 3 minutes guys ngomanya ku YouTube mongono subscribe handika chingomanya ku YouTube guys mongono siyawo subscribe yako and just go and subscribe ikoko uchana usanganiza vakajoina manje muchano sanganiza dzimwe nyaya dzinoshamisa dziriko ikoko dzakataugwa 2019 dzakauya pano kubva 2019 2020 wese dziriko ikoko ku YouTube hani mwana unotozvi entertainer holiday yese uchitevedza nyaya uchidzidza zvakawanda kunyaya dziriko. Kune nyaya dzinorwadza, kune nyaya dzinochemedza, kune nyaya dzinosetsa, kune nyaya dzinonakidza handika. Saka please ndanchikukumbirawo 3 minutes chete ingomhanyai guys mungonobayawo subscribe handika ingweni yamunosiyawo subscription yako ikokoko handi kuitira kuti ukazoona live yaisipo panapa you can just go and check it back ku YouTube. Saka 3 minutes guys, just 3 minutes guys dakuona kamanamba achidona apa muchimhanya kuno subscribe kune vasina kusubscribe handiti kune vasina kusubscribe handiti chingomhanya 3 minutes chete 3 minutes chete 3 minutes chete 3 minutes chete mongono subscribe womodzoka chingori chikumbira nditi senzati motambirawo pano andichika Simeli ndikacho amundi bhatari wamuni the least that you can do is just to go and put a subscription ikoko kungono subscribe chete handiti ndo thank you yamnenge mangondipa woyoyo sasha waka subscribe erewe ku YouTube chingomanya hands thing we did. Thank you Favai, thank you very much. Thank you Favai, I'm so humbled. Thank you very much Favai. Thank you and God bless you. Thank you Favai and God bless you. Right. Nyari watobvako ere hanzi takapedza kana aiwa ino kuti vazhinji vakabvako, aino kuti vazhinji vakasubscribe, aiwa vazhinji vakasubscribe, aino vamwe vakasubscribe vana Natasha ino kuti makasubscribe udhara thato andoti zvanzi ndikutosvika. Alright Moira takakumirira manya unopanda ubva wadzoka Moira takatokumirira manya unongono subscribe ubva wadzoka. Thank you Murione Dovi, thank you wangu, thank you very much, thank you. Vana memzi toziva vafana vacho ava. Lizzy, thank you very much Lizzy, thank you, God bless you, thank you my sister. Thank you. Vana gogo aiwa vamwe toziva kuti muri vedu kudhara makasubscribe kudhara
toziva. But kune vamwe vasati vakazoyawo kumashure vanga vasati vadi vasubscribe. Sana Delight, thank you very much Delight. Thank you very much. Thank you Sekai, thank you Muchema. Oh, thank you guys. Rupita, thank you. Hanzi ku channel yani yedu Christine, yedu yakanzi Smelly's Diaries. Yedu iriko one ndokwandiri kuti unoona nyaya dza 2019 dzausingazivi indaunozora ikoko tafadzwa manyai mangwiro mubve madzoka manyai Fari Grace manyai thank you Preshi hands done thank you aiwa na Jito kuzeti makatobva kwakudhara uko nana Brenda aiwa muribe pano kaimini nokoleti mangava thank you very much. Thank you. Hanzi vatatenja kabva kudhara aiwa vepara chevaziva naleta aiwa ndeve vakatanga kapanapa saka masubscription ava ari kudhara kutotaura wangu vakauya kumasure andika vakauya anaidha aiwa kava anaidha ndo manikikira acho ndo mapira acho ndo masemende acho saka teti chitozviziva kuti aiwa handiti thank you Fari, thank you Farai, thank you vana Ethia tichatiti ndimi mucharewa here nana Hussein ndimi muchataurwa here hanzi tabvako Justina, thank you guys, thank you all of you guys, thank you mabvako right. Hanzi zvinoitwa sei unongoenda unoenda ku YouTube usicha kanzi Smelly's Diaries yobva yabuda pakani subscribe papa ungonobaya pakai subscribe paya. Thank you Tavani Tondlana avanga vakatowanda guys vasina hanzi tapedza dzoka. Thank you Susan, thank you Nyari aiwa uriwe pano kai Sheila, thank you ndikutaurawo madiaries manyuwani guys, madiaries manyuwani akasvikawo after imi mapedza antika tanyaradzwa manya ku YouTube uno subscribe toda subscription yako. Thank you Konzi Chibaya, thank you kune vakapinda kumasure vanga vasati vasubscribe sati kumbira subscription yavo futi ikoko. Josephine, thank you hanzi nemo business zvinoita zvinoita as long as inonzi YouTube yako ichingobuda chete zvinotoita. Jacqueline, thank you. Cheza Makiwa, thank you. Momo Manu, thank you. Patson, thank you my brother. How are you Patson? How are you? Right. Aiwa zvirikuita mamwe vanozongoyawo vachinda kunosubscribe kana vapinda mukati guys. Ngatimbotaura ine zvinyanyiswa kugarisa nguva yakareba. Toda tingogara at least 1 hour 30 minutes ndobva ndainda andika. Let's talk about nyaya dzekubetrewa nema friends. Anditi nyaya dzekubetrewa nema friends. Why I've decided kuti ndiuye nenyaya iyi nhasi nangoti semunhu kunze kukunaya kutonhora kuri chiitiri mumba nhasi andinambofuna makumbanga achirwadza zvanakudzai but nyaya dzakachingwa dzakazara mu WhatsApp nhasi inyaya dzekungo shamwari sisimeni mufunge ndikurwadziwa shamwari yangu yakandidai takakanda mutambo izvikuru senyaya dzemitambo dzanidai kunetsa idzi handiti vanhu vangatikanda mitambo gore richitanga saka iko zvine yangu yekushiyana guys kuna munhu atorova pasine bhegi mufunge re120 mufunge 120,000 arwa pasine bhegi apa ifriend unenge wakatrustwa andimaona unenge wakatrustwa kunzi chibata mari arwa pasi guys saka inda totaura kuti chiptomanyai whoever kwana ari kutoenda kuZimbabwe munotonomubatira paborder nokuti pawachabatwa chinzi inda unokwarantainwa pamahotels ari palist panikikiri kuYouTube kuBetty Bridge. I think there are only 6 or so munomuwana hanomaona 120,000 guys kune mumwe that's betrayal guys. That's betrayal. Then poita mukadzi. Then poita mumwe handizotaura ngumasa because kana ridziva chida chafona kutaura nyaya dzavo vega. Handika poita Ephraim mukadzi anditi moza kutaura zvimwe zvinosoka unozongotaurawo ka ansa kutodawo Dive Diaries ndoisati subscribe chete aiwa Dive Diaries aibudi zvekumhanya chera because avasi munhu wesocial media ava kwaida vaona enda kutwitter ndokwaunavawana enda kutwitter Facebook waunga vawani andiona avasi munhu wesocial media vanongoenda kutwitter kunenge chitwa nharo dzepolitics dzimwe nharo dzakadaidai ikoko kuvongosiyawo zvakadare kokoko zvefacebook avatodika nambanangana tiri nazvo channel ndofunga vanotopinda nefoni yangu kuona Smelly's Diaries vanotoona nefoni yangu imwe right. So ndechida kuzobika kana Lydia anditi saka thank you Moira saka mwe akadai so shamwari vanga vane date neshamwari kusera ne Friday vanga vane date neshamwari ne Friday Saturday vachida kumuka vachienda kupika wangu vachida kuenda ku beach anditi nemhuri dzavo anditika sezvinei shamwari ari kutorumana nemurume wake bhuru haasi kuzviziva mai mwana haasi kuziva chinhu amuka makuseni papa sekuruka kwavaita andika arongedza bhuru ati tungamira kupi ku beach ndikunokubata ikoko ku beach antimaona ndikunokubata ku beach bhuru akati alright no problem achainditese zvikanzi achainditese andimaona uye ndokutakura chiine vana vake kwai vaviri ndokuchinda yesikero mudenga ndokuchinda
kubichi kuya kutungamira bichi akati ndomirira bhururu ndiri kudhura manyare leti ndiri kuuya hanimaona izvo vabhurura vaziva kuti uyatungamira abuda ainda baba vakomikisa nemurume uyu isira dena kuenda kubasa ka isede kuti aende kubichi uchamboenda kunorohwa lula nani nemurume wabhururu mai mwana zvinoita mwari sezvinoita mwari uye asvika kubichi atogara zvibichi kwai ndiri kuzvibichi 30 minutes 35 minutes ndobva kwaita munin'ina wamai vake akabva kuZimbabwe handitika saka akapindawo munzvimbo yavari imomo asari kugara somewhere else ndobva angofona akati tichione murodhi yekuyaumba kwako uye akati manje ndandiri kubichi saka chiregai ndimanye kumba tisangane kumba ndine appointment neshamwari yangu chiregai ndimuzoti ndakutunga ndakwenda kumba mama vauya kubva kupi vakauya kubva kuZimbabwe saka ndasingazoti makauya ndaudzoti tizosvita rimwe day hanimaona saka pakatatre kufonera vabhururu foni yakadzimwa handi ndobva ngopinda muuber yake ani muri kuona ndokudzokera kumba achidzokera kumba achinopinda mumba mako kaoma unganidhi kuti unogogodza mumba mako manozoti baba varimo ndasiya baba varimo havana kuenda kubasa nhasi achinoti anopinda mumba kudaiso mai mwana akawa mumba muri kuchemeregwa mumba muri kuitwa noizi mai mwana lula iri kurohwa munhu ari kushandurwa mai mwana kwanzi ndakada kusimene anga asina muza makambona munhu anotaura 1 hour achimbochema ndikati asi apa naye maini apa takuchemerei apa ndakambomurega kachema ndikazomubvunza naye maini apa tiri kuchemerei apa tikuchemera kuti utawa noise here yabhururu kana tichemera murume nokuti apa yangu yekuti uchitosimba kana wagona kusimba ukazviona nemazako kudai so handika ukatozviona ndozvikuitika ukato mwari akakurivhila it was a revelation because wanga uchidya nemwe munhu chaka chasaraka kuti akwisire poison akuraye mwari vakutaridza wakarivara you should be grateful I know zvinorwadza but you should be wachema zvakwana yateme kuti zviti mwari ndokutendai manditadza zvakavanzika hanimona asvika apinda mba makawe noise iri kubuda ari kuunzwa neziri kubuda mubedroom anosvaka tiko chichikuitika pano iye anambovungira bhurura kuti hameno sivatogwana nani nemurume ati girlfriend yemurume kudai kunovhura bedroom ndovai vakakarelaxa vakasangana kukiyadoka vachitichi kubichi uko haadzoki kana tapedza tiri kuita uye ozotevera kubichi munoona kubhetrira kwete shamwari asikana wanga anga achapedzwa kuitwa uyu apedza kuitwa ochipindawo yake muuber ochienda kuna shamwari murume wakapedza naye vochiswera vari vese vachiseka asi kumba kwatodliwako apedzwa nemurume wake vasikana and from nyaya yakuzobuda relationship inotonzi ine 2 years 2 good years mai niya vari kuconfida everything mune shamwari kunoti bhenenguru dhoku dai sokuwana ikona mai mwana kwanzi shamwari yakaita kukotamiswa dogiste sorry heyo asikana zvinhu zvacho ndakaunozongoseka so akakotamiswa kudai kwai dogistyle chaiyo baba vari vakamira kumasure munhu akakotamisa paegembed kwai handakuda kufenda kana kugona kufenda nakuti simeli kwai ndangoshamba kudai havana kuzviona kuti mapinda munhu handiti varamba vachiita zvavanga vachiita vakaramba vachiita zvavanga vachiita iye angomira kudai angotarisa kudai so ava vari kutoita shamwari kutopefoma iri kutochemera itoita zvese angoda kai nawo gona kuti kubata vana kungosundidzira vana kuti vabude mubedroom kudai so vana ndobva vangobuda kudai unopera power rekuti kwai panofiwa muzukuru wezambia pane pekuti unopera power wega kupera power kuti unotiza kana kuita any action ndo zvaakaita hanzi ndakangofriza kudai ndakangofriza murume pakazita ashandire munhu imwe style kudai so ndopakaona mukadzi akamira kudai so kumira kudai ndikatokatiza kana kutora foni kuti uzvikansimeni simba rekutuburitsa kana foni hauri wani ndikati ukachitorawo kana vhidhiyo tikati tichishandisawo vhidhiyo simba rekutora foni hanzi hauri wani akafuriza izvo zvine zuro tatiri busy anga ari busy kuti abude mumba imomo handiti because mai vake vakabva vasvikawo akatomira kudaro ndovakabva vatosvika vakaona ambuya vakaona mashura osai vakati ewo mwana wangu handichasii pano saka vakati vari busy vatora mwana anga nizuro aindifonera achingochema ndikati asimai vako vatati ona mwari vakuvhuzarurira mwari vakuitira zvakanaka saka chitenda mwari handi shamwari iye handi yanga ichakuuraya kwayanga zvanga zvakuenda 2 years isinoda joke achingoita izvi anga achakuuraya animona saka zvabuda pachena zvatofumuka iwewe chibuda umboenda uinde kana murume wako achigona kukuvatira nemunhu wangu achiti best friend yako iyo best friend yako ichigona kukuvatirawo nemunhu unoti murume wako then vese vari two they've betrayed your trust decision yako kuti woita sei but zviri kutaurwa namama wako I support 1000% decision but ndiwe iri mumaoko bako mubedroom yemunhu anditi so guys and I would like to believe because kana uyu ari mudiaries the friend obvious mudiaries the friend obvious mudiaries but regai apore achauya akachiputisa oga muridzi regai apore zvake achauya achiputisa oga semunhu ari kuda kuita move on akisukutara kwake achaputisa oga friend vose vana vamadiaries animona vose avamadiaries right
senda video ndokuti pave neungwaru ne evidence yakakwana ngokuti zvezvo zvinenge zvichingonetsawo handitiwaona. I don't know hanguti how mwana uyu ari kufila sei. Asi munhu mukuruka vana vechidika vama 29-30 kuti anenge achifila sei nezvinhu zvakaona zvinotorwadza obvious. Ariko Mastavile manyuwani andatoona wanezura ninge akauploada zuro handizivi right. Saka chinoitika ndechekudai sevasikana ina handiku zvikuru sei vana vechidiki nevamwe madzimai wechikuru ari pano kwanzi anokupangazano ndewako handiti hazvisi kureva kuti inini ndinoziva zvese handizivi asi inini ndiri kutotaura izvowo based on experience nokuti ndakamborumwawo nefriend ndiko ndakambokudzai pano munhu ndaiti bhururu handimaona. Saka chinoitika ndechekuti kune vasikadzi vekuti vasikana vechidiki imimi vakadzi vechidiki imimi muri kutamba hakuna vanotamba vari 3 hakuna vanotamba vari 4 hakuna zvakadaro. Munonoudzana masecrets ese unotonokigirwa kumuka makuseni mangwana kuti umhanye kumba kwashamwari yako kwamainetsai kuti unovaudza kuti madeko mufungeka baba vakandivigira maruva ndakatengerwa maroses nezuro ndakavigirwa chocolate zihombe handimaona. Pane mashamwari kuti vamwani mune mashamwari enye kuti munoshiya zvimwe zvinhu zvisingafange zvishiyewa neshamwari. Unoshiya nhengo yemurume wako neshamwari yako kumuudza kuti ini baba vekwangu vakatakura vasikana kana tatanga kuti nguva yebode kudai ndiwakunakirwa vamwe nakupinda mudenga rechitatu munhu wauri kuudza uyu murume wake chigushani chefodla kana kuti ane chidora chake chaanenge nacho mukadzika mumba make anenge asikatogutsika nebonde remumba make iwe uri kuenda kunomuudza kuti babeko munhu zvavakaita andiona kana kuti shamwari yako iri single uri kuenda kunoudza a single friend kuti babeko wangu kana vakataka kubata vakandibata kudai soka ndita kumilta kupera power. What do you think kuti friend yako inoita? What do you think kuti friend yako inoita sei? Apa pamwe isingle handika atorowo nenyere dzake atotsvagawo munhu anenge achitomukwenya handi iwe ubva waindoti zvakaita naboko kuti zuruka ndakavafunza kuti sera makaiwanepi varume vanawo mawhatsapp group handiti varume vane mawhatsapp group avanenge vanawo avanoenda kutaurawo zvinhu izvi vachitaura kuti shamwari ukadai manewsletter vanodzisana mawhatsapp group zvatinongoitawo isi vakadzi ti mawhatsapp group matinenge tinotaurawo handi mazviona vodzisana baba vauya nestera nyuwani vouya votaka kuti amai ngatitei so nhasi iwe hauna kuzviziva ka wotona makuseni kutonoka kuti upedzwa kuti uinde kunoudza bhururu kuti shamwari baba nezuro zvavakasera iwe ndakati wabvunza kuti makaiwana kupi asi makaiwana kuhure because zvandakaitwa nezuro ka aiwa kana ndakazi ndainakirwa asi shamwari ndakangoshamisisika kuti sera iwe vaiwana kupi uri kuudza somebody a friend yako itori nesingu ikutochashaya kuti shamwari ndoita sei ndahwawo nenyere ndokwenguriwa nani ndiyo ningochinda kunoconfida mairi mashamwari ingozivai kuti mazivanoka most friends not all but most majority of friends are made in China handimaona they are made in China most friends that we have today anti nyaya dzekuti munosumuka muchitora masecrets ako emumba uchinda kunotaura neshamwari kunomuudza kubva kuti baba vekwangu mapendi chacho waunondi kwatenga kune shamwari dzotoziva nependi dzababa vekwako kuti baba vekako vanopfeka pendi yakadai dzinenge dzichitoziva hatigoni hatina pekugumira sorry wema angry face don't worry ndichipedza ndinoblock don't worry zvako kanda chaizvo bvunza vakanga vachikanda last week paya tu ndichingopedza ndichinda kunovabloka ndakazoona mutaktiki wacho ndakatoona mutaktiki wacho wekuti vanoblokiwa papi unotongoona tu vanenge vakaisa maangry face kana kuti wanenge akaisa angry face ake utongobaya block right hanimona. Saka zvinhu zvokuti vanhu vamwe vanenge vasingazivi hanzi kusakwana aiwa hakusi kuti kusakwana but vamwe vana vari kukura mazivano chikuitika ndechekuti havasi kuziva havana munhu anovarayira zvasiyana nevakakura kudhara. Isusu mumachembera akakura kudhara taiitirwa makitchen party tichikura waitochinda kunoroorwa waigereswa patenda vatete vanotete vanga sina vene magodo aveko mazivanaya handiona taiudzwa kunzi kumba zvinodai kumba uri kuenda mwana wadzadzi yangu pano ndebe kunodai kana wakumurume unotodai wodai zvatosiyana taiudzwa vana veiko zvino anongoti kuchikoro ari kuchikoro handi obva tomitiswa kana kutizira kana kutoroorwa handi achingopedza chikoro handi vatete vange varipo kana kuti mbuya vange varipo chigaita muzukuru hakusisina iko zvino ndo vave negodo nevanavo handiona ndo vanenge vachiti ari kugwenda form 6 nemhaka yei ari kuda kugorogwa nemhaka yei ini vangu vasina kurogwa. Saka panonetsa vanenge vasingazivi anopinda mberi chikutonyatsa bvisirwa zvakanaka kuti unopfeka gaundi rake zvakanaka vanhu kupemberera pati anenge asina kumbobvera akaudzwa kuti mumba chii chinoitika mumba munogarwa sei. Saka hatingati kupusa kusaziva. Saka I think ndo role yatakutamba isusu vana sisi meli pa Facebook though tisiredi vana sisi musazoti vanoda kuchita sisi aiwa ringori brand name ndakanoti handingazviti tete meli nekuti tete rudha variko handingazviti kana kuti gogo chakati vana gogo variko handikaplaza handisi gogo zvekudara sandavekana nemuzukuru handimaona ndikanoti sisi rina rinongofita nekuti chero kati sisi inenge chingori inongoshowawo like ka respect
ringori zita brand name hazviri kuti ndakati sisi ndikuda kuita kamwana kadiki handi munhu kunzwisisa saka I think ndonengera varow rana simeni nerow yemamwe madzimai atinawo mucomment section mumadzimai ati kure echikuru arimo kuti vana kana vachinge vauya is our duty vana evangelist mazvita ivava handika nevamwe vakadzi vese vari mucomment section vakuru kuti vana vachinge vauya vachininyedza kadai so ndikarifeya mwana 1 kwamuri madzimai kuti mwana uyu ane nyaya yake please noti zvinombondiwanzira handitika andisarina zvinombovawanzirawo futi handi mamwe macounselors atinawo vanomboshaikwa vari kumashifts handiti batsirai mwana you have to know ndosaka mutiwa sometimes tell kuti zimongo zvatinenge chiita pasocial media sevanhu vakuru handimaona like unongo uri all over the place kwese uripo handi pakadaro vana ava vanenge vachingokuona kwese vari kungokuona vachingokomenda vanozouya sei nedzimwe nyaya dzavo kuti vaconfide mauri zvinonetsa kuti mwana anyatsosvika kuti ndine dambudziko radai ndoda kuconfide mauri handi saka sometimes tichingoti kuti isusu vanhu vanenge vakuru vacho vanenge varipo tinge tichida kuti tibatsire vana vakauya handika totaura nevana togara pasi nevana muri tu kuseri kwamoti monisana nevana kuti no this is wrong izvi zvinodai so shamwari so unoexpecta zvakati unowakugumira pakati moudza vana andimaona moudza vana ipapo saka nishamwari vana vechidiki mimi handika siyana nesystem yekuti munomhanya kumuka makuseni nepulling socks mumba munenge musina kana kutsvairwa ngatingoitorera kuti live yanhasi chingori china handika china chepadiaris mumba munenge musina kana kutsvairwa munhu ari kumhanya kuenda kunoona ningirikiri kuda kunoona kuti ndiwamuke makuseni anodza bhururu handika even ukatengerwa chii ukaitwa chii unodza shamwari kutadza kugara pasi nekuvaviwa kuti dekwaidza ndaenda kunoudza Mary kana kuti mainetsai kuti zviro zvakazova zvakadai mota uchimuka makuseni kwatengwa motikari kumba kana kuti matanga kuita project yenyu kwakakumba munhu atanga kuziva first project shamwari yako shamwari ndende shamwari ka takanotenga stand funga kuti ndazotenga stand zvikazidai shamwari yako kaiko zvinoka tiri vazhinji tangoveva na zino irema ufunge tangoveva na zino irema shamwari zhinji zvokuti uchindiudza kuti anzi unotenga godo rinotosimuka mandiri godo rinotopaila mandiri kuti uda unotenga stand ina handina stand pada wakapinda musouth africa 3 years ago ine ndakapinda musouth africa naane 15 years kana 20 years ndiri muno handiwana kutoda tintaura zvotaura kuti ida ndakana pekuvata pekugara unitaurira godo rinosimuka chinhu chinonzwa iwe unenge uchizviita murudo unenge uchizviita kuti ndikudzawo bhuru wangu but mabhuru acho handika ndiwo asisina kumira zvakanaka saka ziva izvi zvekusheya handika muchigumira pane zvimwe zvinhu zvokuti zvinosimudza godo handika mulife memunhu mupenyu wemunhu unoziva here kuti une mushamwari inongogona kutokuvengera zvaunenge wakapfeka dende rinobvaruka chinhu chaunenge watenga mamist prize chaimo chaimo handimaona anogona ngokuvengera kuti akachena akomentwa arifamba achikomentwa nekana kuti achinzi nevarume murodhi mhoroi iye ari mukadzi womunhu ini ndiri singu anogona kutokumakira izvozvo handi panenge ave ega zvaanenge akunoita iwe unenge usingasazvizivi handiti saka zivai pekutamba muchigumira kana mati yenyu zvemabhururu izvi imi hamusi kuzozvirega handika chizivai pekutamba muchigumira handiti do not confide zviri deep nemashamwari enyu handiti do not take everything chaitika nepai uchida kunoudza kune mamwe masecrets ekuti semunhu wemukadzi wakapiwa mazamu ako aya kuti unochengetedza unofanirawo I always tell you guys kuti kana zvichinge zvasvika pako kunetsai nemasecrets enyu aya waona kuti wakaremerwa wadumbikira uchiye wokuudza asi wokutrasta mwoyo wako wokuudza 60 cents your gut feeling is telling you kuti panapa ndinokuudza wokutrasta hapana just go to a tree enda pamuti unoconfida kumuti enda noudza madziro unomira pamadziro uri wega kuti madziro ndayakuzokutaurira nhamo dzangu uri zviri kuitika izvo so zvina zvinamimirira zvakanaka kumba baba vakazodai izvo zvikatodai sendikuchema go and cry they inanochema madziro they will never betray you muti will never betray you hani muri kunzwa but vanhu it's in our DNA now we've got a tendency of betrayal tinobetrayana handiti kune mafriends ekuti akaudzwa chinhu unotomudza chinhu chiti hanzi ushamwari iyi secret isasafo taura iyi usafoka zvikaita sei usataure handiwana iwe uri kudza munhu usataure secret izvo zvoita sei ifane secret yangu iwe muridzi wayo wakundikana kutakura secret yako wega kuchengeta secret yako wega wakundikana wanoudza the next person then wakunoudza kuti usaudze vanhu saka what makes you sure kuti hasi kunoudza vanhu chii chakuita kuti iwe ufunga kuti hasi kuenda kunoudza vanhu chii chikave chii waikoniwa wega iwe muridzi wayo iri kukudya yakuremera ndakuti inanodza muti waramba kunodza muti wati handidi kudza muti haundipinduri inanodza madziro handinganoudze chii ndanofuga maudze mwari handidi kudza munhu handisingaoni handi ndida kunodza bhururu wangu asi wapedza zvakuti kwai usaudze vanhu iwe waremerwa nesecret yako kanoudza shamwari yako saka iye ndiyakazokuchengetera secret yacho ndiyakazogona kuchengetera secret yako saka zvimwe zvinhu ka ngatitaurei tichiziva
handiti imiwo ma friends kana muchinge maudzwa chinhu nemumwe wako akati please secret ndakutrust akutrust ne secret yake handiti akutrust kuti iwe uri shamwari yangu handika chigara chichengetawo secret yemunhu chirega kuti kana zvaipa uenda kunofumura handiti manga muchiboronga mitsoro dzenyu mega pamwe manga muri mumagame mese manga mune maboyfriend ishamwari yako iri married iwe usi married handiti shamwari yako iri married ine boyfriend iwe uri kuzviziva ungochiziva handi musowo munokonana paipai handi ndakunodza murume wako utorwa nechikomba ndakutonomudza murume wako handika aiwa haisiri yo contract yamakasaina makasaina kuti mamuri mafriends handi you are friends for life ndozvamaiudzana handitika kana maparadzana ina nesecret yangu wakanyarara ina unofanira yo secret yangu wakanyarara handika wakunda kutsvaga murume wangu tuchimudza tanzi ina ndine boyfriend handiwana kuti waidi kumudza nguva yese waidi kumudza sakune mashamwari akadaro andimazviona kune mashamwari akadadi kuti hagoni handimazviona andoti ndikutononoka kuti chunhu munoziva tine mhaka yei right now most of you guys up sorry henyu ndichangoti achingobata-batawo nemagadheni enyu handika mundiregererawo ndida ndichipinda-pinda nemagadheni menyu momu handi asi it's nothing personal handika kungoonesana imimi musazvitorawo personal ingosekai handika ndatsikari mugadheni mako ungosekawo toita move on handi ini handikuzivi nenchingotaura saka zvinogona kunangana neupenyu hwako handiona makambona kuenda kuchechi kana une zvinhu zvako zvanenge uchiita mufundisi wakaparidza zvakanangana newe unoti akune munhu avarumira chete kuti ndini handiona aiwa soko rinenge richitaugwa newe mwari anenge achitaura newe iwe kuti uite repent kuti urepent saka ngatingochitora iwe nenzira iyoyo kuti handiri kuzivi kana ndatsika mugadheni mako ingoseka uti aiwa mwari kana uchida mwari mataura neni kana kuti zvina basa vakutaura iwe ndiramberi nelife yako handimazviona tine maboyfriends ndine boyfriend yangu iwe hauna boyfriend uri kuzviziva kuti ndine boyfriend yangu dzimwe nguva ndiwa ndotoshandisa sefront kuti ndichamboenda kumba kwana Carol ndokwandiri kuenda hanimogona ndikuenda kumba kwana Carol saka mukazondishaya munofonera Carol handi kana kuti ndava boyfriend ndofonera Carol kana babeko ngo akafona kuti ndandinewo azvinzwa Carol anenge achitoziva yese anenge achitoziva handi kuona munhu asvika pakadaro handika pane ukama unenge waumbiwa nevanhu tu handi ubhuru hwenyu manenge makatohureta mukaona kuti aiwa uitawidha pakure tichitamba tese patasvika apa ndo patiri kufamba napo handiti kana musi wamunenge mazokorana wedha maitirana makuwa handika kana kuti wedha maitirana godo kana kuti wedha maitirana jerasi kana kuti maitirana boyfriend handika hakuna need yekuti unoburisa zvokuti kwanzi uyu anga achihura sisimeli wangu achitohura paya musi wakazoti pepepa wakati anzizvo mukandifonera mukati izvo vari kumba kwenyere ndikati ndinavo ndandisinawo vanga vatienda kuchikomba there is no need because takasina contract takaita contract pakubhururu hwedapa saka we have friends that are like that who are made in Beijing vekuti musi ana izvozvi right now akatokuteya akakusika konzi munoziva kuti vazhinji venyu magarira mushamwari shamwari dzamenadzo mangogarira mufriendship iyo kusvika kufumurwa vazhinji venyu you are still in that friendship right now friendship zone right now because makutya kuti ukangoita move back cheteka anoputisa because ane bomba ranaro akatocreata bomba akatogadzirawo bomba rekuti achingodai chete ndikuzviputisa saka iwe watongogara urimo mufriendship imomo chero musingasaiti andiona yes you can share the life as many times as possible handiti watongogara mufriendship iyoyo nenyaya yekutya kuti ndikadai anoziva ndaimudza zvese ndogona kufumurwa saka wave stuck nemunhu iyeye ende munhu iye achakushandisa chero akati ndipe ndikwereti 1000 usingadi uchida uchatotsvaga kuti umukweretera usina uchatora iyo last money yaunea kuti umukweretera because ane secret yako ane weapon yakabata ane chombo chaakabata ndosaka ndiri kutaura kuti it's better right now not to have friends kana maita yenyu mafriends iwayo hanomaona chiregai kutaura zvinhu zvakadzikadza zvoti makauza kuti unoti stuck in a friendship yekuti augoni kubuda because pane bomba rakakretwa riripo pane nuclear rinenge riripo rakamirira tukangodai kubuda unobva watonzi ndakuchiburitsa kune manudu checho manudu kune vanhu nevanhu vakuru vekuti right now as we speak kune mafriends avo akachengetesa manudu nudu yakaita neboyfriend yakapostwa kuna shamwari kanzi ndichengetere nudu vazhinji vanhu vari kunze uku right now vanochema nenyaya dzemanudu handi mamwe anoburitswa nemaboyfriends yes ma-ex boyfriends anenge adibhitsa but mazhinji anoburitswa neshamwari zvigosheka kuti yanika sei yabva kunani zvinoburitswa neshamwari shamwari ndio inongoti ndida kumuwachisa yobudisa nudu rakadai neapapa nudu mangwani anomuka makuseni nudu razara social media yese rabuda papi amenu anoudza kuti ndandizvizivi handizivi kana tifoni yangu yakadiwa pamwe kuda kungokuwachisa hanomaona kuda kungokuwachisa saka ndida kuti muzive
Antika kuna vanosvika pakuzvipira kuti vanhu vakawanda vanokomita kana suicide chaiyo nenyaya yekuziva kuti nudzi rangu raburitswa nanahazivi. Ndakambokudzai nyaya yemusikana waya wandakambokudzai papa nditi akaburitsigwa vhidhiyo musoro muchato wake akaplegwa kutokonekta paTV wena kuburitsa paTV achibvisigwa mari musitting room mai mwana munhu kwakukonekta foni kuTV kwakuburitsa nude sex tape vari pakati neumwe munhu kwete uya ari kumuroora muchato kabva watoparara chikabva chatomira zvakadaro. Shamwari iriyo yakazviita munhu anga ari best inozichi uyu anenge ari mudhuze newoyo iyeye bridegroom amen ndiye akaburitsa hanimaona. Saka musaite basa rekuti ushamwari hwenyu wekuti munenge muchiita basa rekungotsikana konzi kugara makatsikana konzi munhu anenge achito somebody will be walking on eggshells nekutya kuti ndikangomutsika konzi bro wangu uyu handika ndikangomutsika konzi ndinoswera ndafumurwa. Makabatiwa life yenyu itsimi yakabatwa so nashamwari navabhururu kuti ukangodai so maV11 ndinawo iro shoko remaV11 iri maV11 ndakabata ndinawo. Taisa kupi moyo wesecret wokuchengeta masecrets. Taisa kupi moyo wokuchengeta masecrets aya zvawakaudzwa kana zvawakapiwa in confidence. Wakapiwa in confidence uchinzi ndiri kutrusta handika kuti udai unless uri cousin yaSatan kana kuti the devil's agent yekuti unotumwa kuti expose zvakaipa buritsa nudu remunhu handika kana kuti buritsa zvinhu zvakadai so zvinenge zvakaipa musoro pemunhu kana uri agent yaSatan yes of course but kana uri friend handiwana uri friend nenganzi ndichengetere kana makonana kachingokonana ingodeleta zvinhu zvemunhu wodeleta zvinhu zvemunhu wadeleta zvinhu zvemunhu uya zvangaona zvo shamwari inda noupenyu hwako inda nembereko ina shamwari kana zvikazo inda delete handika ene uchitorevesa nemoyo wose. We are sick and tired of vana vechidika vari kuita basa rekungoputisana every day daily munoputisana. The more reason why we have so many, most of you pano mune ghost accounts, most of you up mune ghost accounts amunoshandisa kutrolla mabhuru enyu. Vazhinji vane mafriends nyaya dzakopona dzichibuda kuFacebook dzichitenderera usatsvage muroi kure dzichibuda neghost. Munhu ari kunyorera neghost account is somebody close to you. Munhu ari padhuze newe ifriend iri padyo newe ndio inoziva saka yarwadzi iri kurwadziwa nelife yezvinhu zvaunenge uchimudza everyday. Godo raumbika, godo razara, kapu yazara nebitterness negrudge negodo. Saka how can I ndomuwachisa sei ndinocreata ghost account ndodziputisa. Vazhinji venyu zviri kubudiswa nemabest of friends ari mudhuze nemi. Kana une chinhu chaunoziva kuti ndechechokwadi chakatenderera kumasocial media haasi munhu ari kure munhu ari mudhuze newe akanogarira pasi akucreatira ghost account ndiye akaine nyaya idzi andimaona because akwanisa kuuya fiafi ari munhu ka akadaro anotouya neghost account. Saka mugare makaziva that's why vazhinji venyu right now mune maghost account. Pane vamakateya ndangotibvise mweya webitterness uyu mweya wegodo mweya weusatani watigara semadzimai nevarume. Zvaipa manje ndezvokuti mazuva hatisisina vanonzi varume hatichina vakadzi hatitangofanana tose takungopfeka mapedzi tose takungopfeka mapitcoat vanofange vari varume vachitiprotecta naivo vave number 1 vanocreatawo maghost accounts. Anenge ari number 1 kunotsvagana kuti agadha unoita nezvei ndoda kunonyora neghost account. Munhu wemurume vamwe vanenge vachitonzi ndibaba kumba kwavo vachitosvika bhagedhi vana chimanya kuti dhedhi vauya ndidhedhi vanenge vachita zvinhu zvakadaro ndidhedhi vanenge vachita unhu hwakadaro. Shakira poto ibva wadzima animaona varume vakuru munhu mukuru vamwe vakatienda kuchikoro they are terrorizing people with ghost accounts. Handiti they are terrorizing people with ghost accounts, terrorizing vakadzi. Varume are supposed to be protecting vakadzi, but ndimi number 1 yekucreata maghost accounts kunobhasha vakadzi. You don't know mukadzi vari kubhasha wakangonzwa makuhwa. You heard somebody pamwe anga ari mabest friends vakakonana handika ukangonzwawo umwe munhu achitaura muchembese kwachitaura nezvekuti meri zvikazodai kana kuti ru zvikazodai so handika munhu wemurume wagara pasi warikita ghost newe tekiteki naro munhu wemurume baba vakarembedza zvombo pakati pebhurugwa ravo zviviri mabhora maviri pakati pemakumbo apa makarembedza pakati pemakumbo apa munenge muchitonzi baba ndimi muri kuno mune ghost mucha log on log on log off log in log off log in muchipinda neghost account kuti munoterrorize vakadzi. Saka varume vari kupi eidzime varume vaenda kupi varume vaenda what happened to real men dzaive nadzo what happened to real men who used to protect vakadzi varume iko zvino number 1 kuita maghost
Number 1 kuita maghost ekuti toda kunovawachisa vaya haumuzivi munhu wekutoda kuwachisa. And what are you going to gain from that? Unowanei? Baba varume tinoda varume vanotiprotecta sevanhukadzi. Tikuchogova varume vanoprotecta vana vari kukura pasocial media. Pane vana ma2000 ma2005 ameno hanimona vari kusumuka nesocial media. Hanimona vari kusumuka nesocial media vachitamba vachidi vari kutsvagawo vana brother. Vari kutsvagawo vana brother vanovaprotecta. Handi vana brother vanoshowawo nzira. But muri kulidha vana muri kumberi nemaghost accounts. Muchituka muchiita sei ndimunenge muri pafront. Vana, they are looking up to you and vachikura nofungwa zvakanaka. Tine vana vakakura kuma family backgrounds. Guys, talking from experience, ndakakura family Christian background. But nenyaya kuti if you walk with the ukahakira ukapinda muzhinji kunaka unopesera wave munhu asina kunaka. Ndaipiwa maidi nevazhinji venyapa. Nenyaya munhu ndaiziva. Saka you take it from me or you leave it. I'm just telling you the honest truth. Vazhinji venyapa ndima wesimeni ndikandiro nyaya yangu ndiri haiti. Iniwe hanzi tikufaisa, aiwa zviri kufaya. Take nyaya ndaprotecta munhu. The same people vacho vandaiprotecta time yacho nayo yakanzi nyaya yangu ndandoti haiti hataurwi. Were the same people who were the first people to bash me. Kuti I expose vanhu. Aitora nyaya dzevanhu ndaidziwa nepi nyaya dzevanhu. Who was giving me nyaya dzevanhu? It's you, some of you guys. But ndima kamuri kufront. Kuinda kunopopota nokunotuka kochindi protect yayo kanti ndimi makanga mchinipa ndimi maitipa kanyaya idzi sema-admin. Saka I am saying what I know. Ndikutaura zvandoziva ndataura zvinhu zvepasi pemuti kana kuti zvokufungidzira. Anozotora bhutsi akadzipfeka dzikamufita. It's up to you. Handina vanhu kureva. I'm just talking randomly because I've been there, done that. I know. And I've never operated with the ghost account. This I tell you. I know I'm going to believer. Can I believer? It's not my duty to convince them. I've never owned the ghost account. Someone got my ghost account and I wonder. But hearing from me, can I not later when she understand the good I a ghost account. I don't see any reason. I've never operated with the ghost account. In I would come like this. Now, last stage, and ghost account. I don't have. But my ghost account akawanda right now. Vanvaru mtizenesu. Hama zatino to trust amaziri kuti ndikarowa nemurume ndikumanya kuno tete kuno vatete sizvo zvimuchina ndakadai so ndakarowa nemurume zvinhu zvazvinomira mushe vari kuya kumba kwako vatete vako vachigara newe pasi vachisa murume wako apa vachizama kuti vakugadzirise imba menyu vatete vako ivavo is the same vatete vako create a ghost account vakutora nyaya dzako dzawakavaudza vachinokaenda social media. And they unengori gullible, you be too naive kuti ubelieve kuti ndati vangu vemumba ndio vanondigadzira nyaya dzangu ende vanouya shoko gadzira nyaya yako zvechokwadi. Hanimona vagopinda mamagogotsa chaiwa pamine zvazviti mugodai vagosera igadzisa imba yako igosera yakamira asi vachibudamo vachiri pagedhe mumba mako vari mutaxi dzokera mumba kwavo vanenge vachipa phone neghost account vakutonyora zvatika mumba kwako iwo gofunga kuti saka havangamboiti ivo vatete vangu imba yangu yatogadzirika nhasi takutowirana nemurume nekuda kuti vatete ndiyo yakagadzisa havangamboiti ivo pane umwe munhu chete azviita ndozvatiri. We are too gullible kuti tibhilive vanhu vari mudhize nesu ndo vanhu vakatikomberedza ndo vanhu vakatoipa vanhu vakatikomberedza ndo vana satani vatiri kudya navo everyday ndo vanhu vakatigara bhamba everyday ndo vanhu vakatigara bhamba. Saka be careful mazivano. No one is to trust. Vaskana. Be it shamwari. Be it munu. Hanzi simele mnochengeta nyaya yamu namakwa ndugu ndakuzengu ya kariba life so much. Thank you very much. Ndinenge ndine zakakomba kai. Ndinenge ndine zakakomba nyaya dzevanu asi ndinotongoenda nadzo muguva ende ndakatozvipira ende iyoyo munamato wangu everyday kuti Mwari ini whatever chandinouzwa nevanhu ndinotongoenda nazvo kuguva ndinotongofa nazvo ende handichero ndikakuona chindituka so chindibva chase ndingatokubloka kuti ndisaone zvakutaura but secret yako kana wakatombonditrasta kandiudzaka ndinotongoenda nayo ndocho kati semaproject andakaita vanhu vakanitega ndichitukwa ndakabutwa benzi ndakabvariza ndikadi some of them ndaitozviziva kuti vatori kumberi vanhu vakatomboti vaitotipa nyaya vakawanda vacho but ndo vatipandukira but hazvina basa Jesu akapandukirwa naJudhasi chai waidya naye antimaona zvakangodarika ndizvinodarika pandisingadariki ini ndinoenda nesecret dzevanhu ndinoona zvakawanda dai ndiri munhu asina kusimba maybe pane zvandinobhilivhawo mazviri ninika pamwe denda kutorwara pfungwa tsara chokwadi nokuti ndinombotadza zvinhu zvakawanda kuseriku zvakakomba hakuna munhu anoziva chidhoma ndochiziva ini chidhoma ndakachitadzwa nemudhayari zimwe pano
nyoka ndajara kudziona mumapaki guys ndakambokudzai ndakaribona zintumba renyoka riri mukona yemba kudai so ndikati veduwe ndipreparewo kana muchinitedza zvinhu zvakadai I know kuti munenge makaremerwa but ndipreparewo musangonditi video call ndongodavira kuda ndingonosangana nezvinhu ndogona kungofenda ndiri munhu wenyama ndakaona ini asina nhasi amuzivi zvinoitika amuzivi anditauri hangu zvinhu zvakawanda zvinoitika mumarodhi kana masiti kana muchi anditauri ndinonyarara zviri zvimwe zvenda ndinongohwawo kazhinji ndikadzwa nyaya ndogona kuti ndowanza kumwenda kuseri kune munhu ndotiona pane nyaya yakadai yanditika nyaya iyi yatouya kwandiri handiti vanhu vari kutokumbira life please nandichikumbirawo kuti inotara nevanhu vako ona unenge uri munhu wekurespecta shoshuwa ndiwangu achizobuzvitonge ndakakumakana tichitonge tikuita competition haibudi handi nditirawo favor sha go and talk to these people handi find a common ground tauriranai muri vanhu nokuti ningotisawenini pakona animaona ndikashi vanoziva masocialites anoziva masocialites anoziva ndinotoenda kuseri kana ndisina namba yako nditoitsvaga ndosvika ndototaura kuti sha kune nyaya dzaputika uko dzikuda kubuda uko handiti sure guys ngatingotaurai chokwadi mukandona ndichitira live panapa ndichitira live imwe socialite munochichi. Let's be honest guys. Mukandona chibaya live button pana chiti ndayani socialite ndikuda kuitira live tiri mu industry mwe chete tochenda tese munoti chi guys kana nini moteka kuti simeni madiku inda kusera niti madiku tarana kuseri ma ine mapagaru ihondo ema views ani ndindo zvinenge zvitaurika masano ihondo ema views zvikazodai ini ndinoindira munhu kuseri zone chizovengwa hangu nevamwe ndenda traffic yakadaro kuti ndinondienda kuindira kuseri ndoti ona kune zviri kuitika uko gadzirisa ndozonzi sei vanhu vari kuinda kuna meli handika ada kuzvita sei vanhu vachinda ikoko ada kukonga zoti pamaita madziro chinandi zina ndisipo. And there was no way I could have known kuti kune zvinhu zvakadai zvakaitika vanhu vatondivinga wava handimaona but inini ndeta zvinhu zvakanaka ndava ndikakuudza kuti this is what is happening handika try to fix this and hauzvinzi zvichibuda kana social media inofa yakaloda inoperera ipapo hauzvinzi kana zvichibuda ngatitei mwoyo iwoyo vasikana let's go back kuchinyakare tiri vanhu machembere tiri mabharadzi uya tiri machemberezi we do agree titori machembere ndewe atingazvirambi because munhu wese chembera at some point takamboitawo vanhu vadiki mufunge takambotemwa dzaibuda ropa takatomboitawo zvamunoita zvese izvi tikazokurawo musekukura kwamunenge muchiitawo handimaona asi chokwadi chiripo ndechekuti ngatidzokerei kumabasics ngatidzokerei kuzvinyakare kwatakakura tichidzidziswa dziso dzokuti ukaudzwa chinhu nemunhu anenge akutrustaka ndizvozvo vana vatete murimo mucomment section vana vakotete muri vana vatete vamwe vana handika une vana vehanzvadzi dzako handiti siyanai nemweya wegodo ngausabuilda mauri vatete mweya wegodo ngausabuilda mamuri kana mwana wehanzvadzi akabudirira akaroorwa akatangira vana vako iwe kuroorwa it's not a competition. This is not a competition. Marriage is a blessing from God handika mirira mwana wehanzvadzi siya mweya wegodo ukona mweya wegodo yauda kusimuka mauri kuti ni vangu vana vatokura kutokombari pano yarogwa seyani mudiki tuka mweya iwoyo dzinga mweya iwoyo tuka uchi naiwa ndisaka Jesu mwana wehanzvadzi yangu iro parangu handini saka Jesu handidi ramba handienda nororesa mwana wehanzvadzi dzako zvakanaka rega kukombeya vana vako nevana vehanzvadzi vamwe vana will never hear the end of it kana mwana wako abhuti akakurogwa mungobasa kupedza chikafu changu pano everyday vamwe vana vakarogwa wana bhuti wako takanorooresa uko imuri kungogosha muri mumadziro muno muchingodai handimaona siyanai nekudaro marriage dzimwe nguva is not for everyone and kana ane chipo chekuroorwa anosharoorwa nenguva yake stop pushing vana nenyaya yekuti mwana wehanzvadzi yako aroorwa kuti aende kunowira muzvinhu zvisina kumira zvakanaka nenyaya yekuti kuita competition nemwana wakabisira nabhuti vako hautofariri une godo mukati memweya wako hautofariri mwana wabhuti vako hautofariri bhuti vako chaiko asi unongozvita because ungagodiuri vatete wotongoenda asi mwoyo mako makazara godo. Ngatipwanyei mweya yegodo ngatipwanyei disease chirwere chatauya ichi chakomba kudarika covid chekuti takudestroya anomaona takudestroya nevana vehama dzedu takudestroya nevana vevan'inyina vedu variko vana mainini hapana namai guru makazva kwamudumburi mwechiti namai vevana ava mwana ari kuuya mama ndakuroorwa mama ndapedza nda kuti kugraduate ya graduation godo kusunga kuda aisi mhosva yako kuti wakapiwa vana madofo vasiri kupasa kuchikoro. It's not your fault. Atina kuinzana pa upenyu atingapiwi vana vakafanana zvigumwe zvedu izvi zvakatosiyana fesi dzedu dzakatosiyana indine mhino yangu yakakura kudai kuno mwana mhino yepoint yakadai kuno mwana mhino yakatokura kudarika yangu ndo masikiro atakaita ndo masikiro akaitwa even vana anditi inda unomira kumwana wako uri mwana wasisa kana mwana mai nyoko kana ari ku UK kana ari kupi inda unomira pa chinjimbo samai uri mai vemwana siya mweya wogodo kuti vangu vana vakauya nema report akafeira ose ndonomira uyu pakuti kuti godo rinenge richifashaira mukati kude kufashaira kuinge mvura iri kuboila
nekuda kwegodo. Mwana wako hauzi utana kuchengeta mangwana ndiani. Ndakaona vanhu vakawanda ni vakachengetwa nevana vevana madzikoma avo vakeva navamuramba. Vakeva navamusiya mamuramba. Vana vemadzikoma nemadziva vakati aiwa ndimai vedu tinochengeta isusu. Ngatisiye mweya wegodo. Mweya wegodo wati destroyer. Mweya wecompetition wati paradza. Kuita competition nemunhu wausingazivi. Social media yati paradza. Tiri kumanya race atisingazivi tiri kunogumira kupi. We are running a race that we are not even aware kuti tiri kunoenda kupi. Hatisi kuziva kuti vamwe vacho tiri kutomanya race kuti tiri kunozviwisira mugomba kumberuko. Kune dzimba dzakawanda dzaparidza nesocial media. Dzakawanda dzimba dzaparidza nesocial media. Handiti dzakawanda ndine video yandichakuisira yapa. Handika yemukadzi yevideo handika yandatorawo papage wo mukufambawo pane mamwe page makuru aya handi yemukadzi imba yakaputsika nesocial media. Madzimai zivai zvinhu zvamunonyora pasocial media. Handika vamwe varume venyu havadi social media. Varume venyu vamwe havatodi social media zvachose. Be careful what you type on social media. Ungangofunga kuti ndoshandisa neghost account ka mregai ndikuudze kana chinhu choda kuputika chinoputika asikana. Amagadiwa kana chinhu chakuda kuputika chinoputika whether uri mughost account ka zvine way yekubuda nazvo whether you like it or not. Zvine a way of manifesting zvokuti zvinosvika kune murume wako kuti ndiye handiwaona ndiye uyu imba ikaparara. Imba yakanamatira imba yakatsanyira pamwe vamwe vacho vanobhilivhawo kune zvenganga wakaenda kunganga ukafamba zvongo uchapera bhutsu konai uchiti uwane imba yeukase you want a last minute woputsa zvewega. Be careful of my comments mamunofamba zvamunonyora zvamunotaura zvamunodi. Be careful. Vamwe varume venyu havazvidi kana uri murume wakachiziva kuti social media inooperator sei then you are okay. You are free to do what you want and to comment anyhow you want because murume wakanozviziva. Kune varume vakawanda vazhinji vamwe vanenge vasingatozvizivi social media izvi zvinofamba sei. Kune hama dzinenge dzakawanda dzisingatozvizivi kuti social media inofamba sei. Chiimagine ipongoti hawani nhubu yonotora comment yako yonoti kufamily group rekumba kwenyuchu. Yonoti kufamily yekumba kwenyu konzi ndimai ningi vangu vachinyora izvi. Inoparara marriage nechinhu chisina nebasa rese. I believe social media should be for socializing guys. Vane mabusiness vachitengesa zvinhu zvavo handita kuzivana pano izvo zvitire 837 tikada kutanga kumaketisa namakeke vanobika makeke pano idecember kai michato chichichi vaneja mari yavo. Handiti kune vari kutora machoreographer handika kune michato kune mapati vari kuda kudzidziswa kuita masteps handika vaneja mari yavo. Kune ari kutengesa zveavon handiti kune vari kuita zvakasiyana business zvakasiyana kutengesa hembe handiti kune vari kutengesa chii. Social media kubuilda kwanenge waita ukama nevanhu vaunenge unavo. Use your social media wisely. Shandisa social media yako zvine ungwaru. Ita kuti social media yako ikubatsire kurarama. Handiti ibasa rako social media ita kuti ikubatsire kurarama. Kana wauya pasocial media kuti ndikuya ndotengesa idai uchidai kune vanhu right now izai mutoti kudai so mashamwari nyaya dzemafriends anshari dzese handika murume akanopinzwa muchikwereti nekuda kwepressure yamai vakaona shamwari nokuti kumba kwa ndakuzenga tatifanani kati mupenyu wedu kumba kwa Sandra kwakatengwa motikari kana takatengerwa mawiga ke 3 nemurume handiti ma 100% Peruvian kana Brazilian handitika iwe mainhiya murume mabasa akasiyana pamwe wauyo unoshanda kumugodi kwanokona mari yakawanda handi pamwe wako security guard asi ese mabasa takakuzorana makono kwanditi murume akasvika pakunopiwa precha kunzi aiwa atengerwa uri murume pakai hausi murume iwewe ona murume akapanda panatengera mukadzi wake maBrazilian adina ndokuita basa rako vari kwa free hand musoro everyday. There's nothing wrong guys nekuti kwa free hand. There is nothing wrong nekuti kwa free hand ish. This is very cheap and affordable. Very cheap and easy to maintain. This free hand is 100 rand. 100 rand is free hand. Free and wait, because I'm very confident this is right 100 rand. Uno save a man. Musa is pressure in social media. Don't be pressurized nema shamari. And it museswa pressure ni shamwari murume akasvika pakunokwereta kuchimbazo kuti afadze mai because angaudzwa kunzira uri murume pakaiwe vamwe vari kupanda kuti vakadzi vavo vadai iwe urizakada kundipandira akasvika pakunokwereta murume izvo right now ari kustrugula kubhadhira chimbazo because chinenge chikwira every month chimbazo ari kubhadhira mainterest chete Maria iripo ukukumba kunenge watinga futi kuchipopota chipenga saka izvi zvatisikora zvakadai so hampenzi kubhadhira chikwereti china bhadhira chikwereti munongona muchingobhadhira chikwereti every month chikwereti muri kangazi ndiwakapusha mwana wevanhu kuti anopinda muchikwereti because wakaona shamwari yako yakatengerwa maBrazilian hanimona hausoziva kuti nemhaka yei zvakadai sekudaro
saka ngatigutsikane zvatinazvo handika saka nambotaura kuti sometimes kurarama uri wega unenge uri right because hauna competition nemunhu. You don't have any competition with anybody. Handina friend, handina chi andione, handiti competition nemunhu. Zvandinazvo ndozvandinenge ndinazvo izvozvo. Umwe ani murume kokuti akaenda kubasa akatambira mari kupira kwemwedzi kudai so handiti murume akanomupa 3,000 kana 5,000 kuti just go and spoil yourself. Iya isi mari yegrocery ndiye kungoti munozvispoila. Obuda anonoita grocery rekunotenga makeki, muffins, agotenga macroissants, agotenga mapai, agotenga McDonald's, agotenga pizza, agotenga ugona ukatakura burura buruka kombika ugona mubatsira kutakura pabeki ugona naye mubatsira kuti matengwa chi ugona muri kubuda zvisina hamuna kana kumwiri yabudamo hamuna kana mafuta abudamo hamuna kana ufu yabudamo hawabudamo zvingori zvinhu zvinonakanaka izvi itori hondo unobudamo godo rakadzipa kudai chokadzipa apa chipa hurapa chokadzipa chigodo uchibuda hautauri hauchitaridzika wobuda uchimhanya kuenda kuno nemurume mambona gosera rauyana mapai ice cream magnum zvimaboxi zvemagnum vasitenga isi munombataka goma udya magnum rini kuisa murume pressure malevel akasiyana guys wakachuza shamwari ine malevel enyu akatasiyana anditi gutsikana zvaunazvo kana wabika kumba kwako handika ukaona kuti nhasi hapana iripo tamba iri kurira kana wabika nevegetable no one will ever know kuti kana usina kudza chama kuti nezotokadya nemuriwo hapana nezotokadya nemuriwo otherwise muriwo utori healthy hapana nitomboziva kuti udya nemuriwo problem ndimi munomhanya kunodza shamwari nese ufunge naiti days ndika muno nematemba what's wrong about eating matemba kana asitaona mari murume ozviuraya here varume vakawandeko zvino right now vari under pressure nenyaya yetukadzi turi kunyuka turi komasano tumapiano sorry yenyu vanangu asirege ndikudze chokwadi manera hakuna live penia because handiti live Thursday manera nangoyawo zvangu masikati because ndangoona zvanga zvichongoitika kuseri kwangu kuinbox ngatega ndiko zvatisisa ndakangamwa dzidzai kuti mupenyu wedu hatifanani vedu wedu dzidzai kuti hatifanani mukati muupenyu wedu takatosiyana kuita pressure yekuti munoda kuti kufanadza nguoni dzataronzwa vakanotengerwa hembe kwakati kufortune newe uri kuidawo hembe kufortune ikoko uri kutoidawo iwe hauna murume wako pei anotambira handika nebusiness yako unoita mari yenyaya yealawo kuti unopinda mulegiti kana kuti kufortune utenge hembe kufortune handi inda kuna small street uko go to small street and buy ma90 andiona wena unotenga matu iwo ma90 aya panobuda hembe dzakanaka mufunge zvekuti panobuda hembe dzakanaka kuma90 ndikubekwa kuna small street kweko kuti ukatenga hembe dzakosvika 10 dzinokunza dambuka nei aino kuti small street tengesa zvinhu kuti unogona kupfeka 2 days chodambuka asi kana dzakawanda chinodambuka nei uchiti nasi wapfeka chimogona ichozo chipfeka dzinodambuka nei chinodambuka nei levhu rako asati rakutendera kana rakutendera levhu rako uchasvikawo ikoko kwaiko zvino levhu rako riri kuti inda kuna small street go to small street with pride handika inda kuna small street with pride wakasinosa koshesera kuti vasikana ndekupi wakakunesera kune special ndekupi asikana unomutenga zvako zvima 50 rand nema 70 rand uku handi after all life yako does not revolve around clothes pressure vana vadiki kuinstagram iri kupai pressure because feki dzoka dzamunenge muchiona kuinstagram uku feki majority andivharirwe nehembe ini guys haungandivhariri nehembe haungandivhariri nebhusu haungandivhariri newigi haungandivhariri nebhegi that's nonsense bullshit ndivharire chinhu chinobatika musazvipe pressure mukurarama pressure life nenyaya dzemafriends life dzenyu dziri under pressure nekuda kwemafriends pressure yacho yanyanyisa nekuda kwemafriends vamwe vacho makutopinda pakunotengesa pakati pemakumbo apa nekuda kwepressure kuti ndakatengesa kumadhara ndichapowo mari ndinotenga maiphone 14 adai kupindai hauna iphone 14 shandisa Hawaii 30 seyangu iyi inopinda palive iyi Hawaii 30 P30 ish ndinobaya live button 9 straight izvozvi iri kuchipa live iHawaii inonzwa ichi Hawaii Honor hameno chiwo hameno koko Hawaii Honor itori palive inonzi Hawaii Honor iya ndakabata iyi Hawaii P30 ish asi palive ticket tipo tose hakuna notwa itiri chitokomendawo tose pressure kundira iPhone 14 inopindisa denga here iPhone 14 inozodii iPhone 14 inozokuitisa chii it's just a phone guys inotofawo kana nguva yakwana lifespan yapera inofawo ingori foni pfeka zvaunazvo gutsikana zvaunazvo kuna mwanzodedzwa kupati kwai handingaendi kupati kuna baba handikwanisi kuenda kupati nini ndisina hembe kuda hembe nyuwa nekuendesa kupati
maybe nyuwane kuti baba nopinda mutsikiri nekuti wadedzwa kupati yema hours 4 hours pati yapera 4 hours pressure Hawaii inonzi Hawaii amene koko hanimaona amene koko hanzi vakwanda tikurarama fake life amene vakawanda mukurarama fake life amene fake life zamunorarama amene henyu vari kurarama fake life but I cannot speak for everybody kuna vamwe vasiri kurarama fake life variko vasiri kurarama fake life vasikatombotariso kuti ninga akafeke ini ngauya nechi vari kurarama fake life dzenyu dzidzo kazhinji kacho ipressure yekuti waona umwe munhu hausuda kukundwa nemunhu iyeye waona umwe munhu saka munhu iyeye afa ngokukunda saka newe wakunofunga kuti uchirarama fake life zvinondirarama hangu kafake life yave kunotenga hangu chiguchi changu chenhema chemuna chinonzi chemuna small street ndobatawo chiguchi changu kozve basa rei asi handii maproducts anenge arimo muchiguchi chefeki imomo guchi original guchi feki chirimo makeup kit yangu inenge ichitovemo imomo handiwana ehe mawipes angu anenge atorimo muchibhegi imomo chefeki imomo exactly don't be pressurized nezvinhu zvisina basa don't be pressurized nezvinhu zvisina zvinodarika ndikana wafunga kuda kuti uda undiwachisa inise ndiwachise ndicho chinobatikawo mana uyo ndiwachise kuti wakomana pangore mota ndatenga haundiwachisi I'll be inspired uchifunga kuti kundiwachisa kaindobva lati my work I am inspired 2022 I want to work hard like I don't know ndoda kutengawo yangu chete ndoda kutengawo yangu that's called that's being inspired that inspire you already way that inspire munhu angachikutengesa ndichiona apa achitengesa mayoni pills ake handiti achiona pane mwana anonzi ningikiri uyu anonzi chichi boss lady takamuona achitenga ndakakudzeni kuti achitanga kutengesa mayoni pills akaya akatondipa mayoni pills akasimini nditengeserei ndikauya ndikamboma advertise mayoni pills ake ngambomutesa achitanga handika akafamba kadia kainda nebhora handika takazomona kuposta Range Rover yake muno muSA achinda tenga Range Rover totomugodokera tukai mwana tenga Range Rover takamona chitanga wani ndingatoda kuve I want to be inspired kuti saka mwana afamba nepesika uyu vakomana mayoni pills nemasults anotengesa nechichi achikapa kunotenga Range Rover mwari akuzvita mwari ndipewo fungwa vhurai fungwa dzangu ndoita sei 2022 handimaona ndoita sei kuti zvinhu zvifambe rather go to her and ask kuti ndoita sei munozati vana nezvinhu zvavo cheko guys you don't see them posting varipo vandoziva mucomment section varimo vandoziva sorry to say this but ndikupe one good example handika one good example paZimbabwe tine mukadzi anonzi Pamela Maravanyika uya ari married to a China guy Pamela Maravanyika munoziva imba yake have you seen a house have you seen motikari dzinoenda nevana vake kuchikoro that lady but she's a down to earth lady a down to earth woman mutegei guys anozodzwa nevamwe kuti wangochinyewa nasimeni handi munoziva zvatinoita mutegei topeseta kutegwa akuzonzi wangochinyewa nasimeli izvo hapana kunyanya kwandaita tachitaurawo ndichitopawo mufananidzo wakanaka Pamela Maravanyika kune vanonyatsa muziva guys anotoneka life yake katori boss kuti dei anga ari munhu wekuti dei achitisa pressure vanhu dei vakafa nestress nemapressure because imba yake chaiko zvairi so imba yake zvairi mota dzinoenda nevana vake mwana ari kuhigh school mota anenge achinda achidriva zijipu vakuru vejipu maiwana tisa pressure nematerial things mbinga chezidza dzina noise guys mbinga hadzina noise mbinga hadzina noise tsana sisi Will Sweeney sisi ndivana sisi nditotaura navo ka rigayitikudze isusu Will Sweeney mukadzi anotorine moiti chiko yachi ndiyo yati kumbopekesa ipaya yati ndizvo iwo mayota yati ameno vanotori nayo yotiyo yatiyo itori netoilet mukati memwana mukambona munhu wechikadzi muZimbabwe unoona chikepe guys unoona chikepe chake memwana kuti kana afunga kuenda kuholiday unopinda muchikepe make memwana achingoita tsvina arimo muchikepe make mumwe mheko zvezviflash zvezvichinda pai hameno arimo mumwe mbedha memwana achi kalaifu munokaziva mukadzi uya but she's down to earth vanokubuda vakapfekera ichi vakarukwa tumagodi tusina kana nebasa rese musoro tonenge vakarukwa vane mupamba pane jacuzzi memwana kuti vanenge vakagara kuzvongoonekwa nesu totamba navo toonekwa nesu totamba navo isu uswini vadedzei futi chedesisi vangu vanozaiva mamchinyewo animaoni tisi tichitoona kuti vari mupamba kapa vari mujakuzi kapa vachidla mastrobheri varimo mujakuzi guys live kai vachidla mastrobheri avo memwana vakapata glazi rewaini varimo mujakuzi memwana nikuti kuti mwari ndisvidzeiwo mwari ndosvika rini mwari ndoita sei ndochanda ndodiko mwari ndoita sei mwari vakagona sei animaona mbinga dzemashuwaldo dzokuti dzikati ndikupa mari dzingika dzinokurovera 5 gida
5k kuti ndakupa mari drink 5 gida kuti ndakupa mari mail vanowanzoti mail iva vasisisi vangu vasuswi imwe birthday yangu muna December last year mail I saw your birthday nina ndo mataura vaka ndikati ndiku birthday shikanzi okay I want to send you money so that you can go and spoil yourself ndikati iripo shikanzi ndokutumira kupi ndipe madetails ako ai ndangoti atajaira kuti ukanzi chini zvima 1000 izvo zvima 2000 anoona mai mwana ndakaona chipepa chichiuya cheworld debit chiti ntuntuntu ndikati chipepa chiri kuuya cheworld debit uswini has sent you 5400 ndikakuti imari rendika yeomo munhu iyi imari ndikati ndikatozvineva komba muna kuita mistake here ndikadzora wafura ndikati vabvunzei vari mungati hamuna kuita mistake here zvikanzi no why anoona ndikati ndandaona vakafana kuseka ndikati ndandaona vanhu vane tunhu twava vana noise guys mbinga dzemashuwashuwa hadzina noise dzinoudzwa nesi kuti life yenyu mukurarama life vakoma zvinhu zviri kuendeka muri kurarama kalife kenyu mukurarama kalife kenyu vanoudzwa nesu tisi tinotaura isatina kaisu tisi tinokokomplimenta anoona tisi tinokomplimenta kuti aiwa zvinhu zvenyu zvakabatana ukaona uchida kuzvitutumadza uchida kuzvikomplimenta wega uchida kuzvisumudzira wega kuzvisa palevhu yepamusorosoro totoziva kuti hakuna shumbinga dzemashuwaldo dzizere mumo mudhairism ini dzimwe ndodziziva kaidi haudzione ende zhinji dzacho dzimwe zvokuti mati kuita project yechi ndaisa iyi mari handitodi kuzikanwa mbinga yemashuwa handitodi zvangu kuzikanwa ndaisa mari yacho inenge chinzi ndaisa ipapaka anenge atokanda kana 300 pounds kuzi handidi kana kuzikanwa apedza ini ndinozoziva because ndinozozauka mane chairperson pakona kuti aiwa ka tofanwa kupoda chienda unotaura nayo nachinotenda saka tofanwa kuvaziva antimazviona so guys makambona mbinga dzekuti dzikapinda murestaurant chako chaka dzinotipa munhu anga achivaseva murestaurant waiter kana waitress kusiya dzatipa 5000 na 10000 dzichirewa pasi 10000 tip dzichirewa pasi ndo mbinga ngatigei kuchiva guys ngatibvise mweya weruchiva mweya wegodo handiti ngatisimudziranei vakadzi vari mudzimba vari kusimuka vechidiki gutsikana nezvamunazvo gutsikana nezvaunokuwana kufanani chibatsira murume wako kushanda help your husband udza murume wako ndoda kutenga kuita musika wangu I want to sell handika ma cool time I want to sell my gates I want to sell my freezes handi ndoda kutengesa whatever kana kuti hembe bhutsu ndoda kutanga one nditanga kana ne5 pairs zvichida zvakadaro umubatsire paside makambona kuti mari yako guys inonaka sei mari yako yaone kuti chita inonaka sei nekuti hainai anoicontrola ndeyako haina munhu anoicontrola kuti wasodai inonaka ndeyako funzai vanoenda kumashift kuti kana vodla mari dzavo munozovavenga vanhu vari kuzimbabwe munenge makuvavenga vanhu kuafrica muchivenga vanhu kodla mari dzavo kwai vaenda kuspain kuholiday vaenda ndeyake akaishanda ndezvanoda nayo akada kungoiwaridza apa ndeyake simukai guys kuchagai zvokuita 2021 akupera tasari gone 28 days kuti apere topinda muna 2022 do something find something to do with your life find something better to do with your time ukaona uchita 3 days ka uchingoswerera makuwa paFacebook usina kana pamakuwa isiwe pasina kana kumbopinda 50 rand muaccount mako then you've got a problem sit down and introspect ndezvangu kuti life yeyi ichamusa zvakawanda but it's fine isitagara tiri magamba kaisu tinongoti takatozvimirira munzoda kutambira bhizi rentsvado andi mazviona 2022 akuya taurira baba ndoda kutengesa wose iyo mamaski chechewo maski isina compulsory guys vanhu vaita mari nemamaski because mask is compulsory hakuna kwaunofamba usina mask haupindi mutaxi usina mask haupindi mushopu usina mask tengesa mamaski dzidza kuruka zvimamaski dzidza kuita zvimamaski zvako uchita zvimamaski zvako uchitengesa ukaisa pagedhi wakazvirembedza kudai so hani maona dzidza kuita kutengesa mamaski ako dzidza kuita zvinhu zvako uri panzvimbo usangomirira kungokumbira
ndida kuzokumbira baba kuisa murume pressure yekuti uraramiswe under pressure neFacebook kana kuti neInstagram. Learn to run your own race. Run your own race. Pressure has to end. Ngaipere. Gutsikana nezvaunazvo. Gutsikana nezvaunazvo. Guys, we all start from somewhere. Handika. Tinotanga pasi. Tichisimuka. Kuzviswa kumusoro. Koita vanhu vamwe vane pressure. Handika. Kuna mwana anopa vanhu pressure. Regai nditaure nokuti ndaona umwe munhu ari mucomment section. Regai ndibvenda kutozviti bvu. Nokuti indakakubloka moto wadzoka pana pasei iwe Sabina. Indakuona mucomment section. Ndakakubloka moto wadzoka sei pano. Sabina, don't give kids pressure. Sabina, iwe anesiri wish. Do not give people pressure ku Facebook uchikombeya vanhu. It's wrong. Sabina, wave mukadzi mukuru wave mai vakuna ndikuta makwa ndikuitiri live usipo. Enda ndisi kuitira live wangosangana wangouya ndakutongotaurawo kuside kwako. 2022 Sabina ita munhu kwaye ita munhu mukuru. Sabina, siyana nezvokuisa vana pressure. Unoisa vana pressure iwe. Unokombeya vanhu. Ukanokombeya ningi, unoda kukombeya ningi, wokombeya function ya ningi, wokombeya function ya ningi. Unoisa vanhu pressure. Sabina, siyana nekuisa vanhu pressure. Rega vanhu rarame vaite zvinovakwanira. Atisi ku Europe isusu. Atisi ku Europe isusu, tiri ku Africa. Leave us to be. Atingafite kawana zvakafanana nevanhu vari ku Europe. Tita zvatinogona. Siyana nekupa vana pressure. Urupa vana pressure. Unokombeya vana. Ningi akazodai. Uyu ningi akazodai. Ningi izvi zvake zvikazodai. Stop comparing people. You are giving people pressure. Vanhu vapinda muzvikwereti. Mwari kuzviura nenyaya zvikwereti. Zvasvika umu nenyaya kuti munenge muchitipa pressure. Handina kuya kuzokombita na anybody pa social media. Ndakauya ndega. Ndakauya kuzoinspire. Ndizvandinge ndaona zvakanaka zvaunenge uchita Sabina. I want to get inspired by you. Ndizvo zvandinenge ndaona pa Facebook. And I want to get inspired. Handina ukaona kana uri socialite, guys, ndakutongodzana chokwadi. Ukaona even uri socialite, handika uchiti pa 3 months zako dzawaita, handi ukungouya apana chawaburitsa, hauna kuburitsa kana 50 cents, kana 5 pounds, kana 10 pounds kuti ndaita uchiti uze kuti ya ukuita madodogondongo nyonyo ndo anongochita. Handimaona? Hapana chawakuita, you are not inspiring people, you are just you smell the company you keep. Sabina, tarisa vanhu vanozara pa page pako. Mune fungwa dzakafanana. You smell the company you keep. Iwe ukatungamira uri nezera rako iro 41. Ukatungamira mberi kuita vakuru vekubhasha vanhu nezera rako iroro. Vana vese vanokutevera. That's the road yavanotora iyoyo. That's the road yavanotora iyoyo kuti Sabina captain womundege angoita basa kuya kuzongobomba vanhu every day. Saka nesuwo vanotofunga kuti zvakanaka. Of which zvinoshodesa, zvonyadzisa. It's disgusting and it's embarrassing. It's embarrassing. At your age, kids should be looking up at you. Handika, kids should be coming to you kuti sisi Sabina ndine problem. Handika, Sabina une history iwewe yawaitaura wegana muromo wako kuti chinzwa nachinzwa. Une history iri powerful yekuti testimony kuti ukada kuishandisa kuti vana vauye. Sabina unoswera uri social worker pa Facebook apa uchibatsira vana iwe. Unoswera uri pa social media uchibatsira vana iwe pa social media apo. Kwaya yangu. Ndingotaura, I'm just saying. Andiona, une ningikiri history yawaitaura ukataura kuti wakabvisa dzimimba ukadi. You can bring kids ukavaudza the dangers of abortions. Sabina iwe iside kuti usikuru uchita malive kuitira vanhu malive uchida kuonedza zvisina kana basa kana chi. Social media, Sabina, is for socializing and making friends. Like, I know you now, I did not know you, now I know you. That is what social media is for. Not to terrorize abantu pa Facebook. Kuchaka ma views ne kuterrorize abantu. Introspect. No one understood. Introspect. Sorry abiyangu, but ndikuudza chokwadi. Siyana unozozvinyanya Sabina, unoshibisa vanhu mazita, unodini, unokangana kuziva kuti it's just social media. After social media there is life after social media. Unozvikangama izvozvo. Tiri pano kuzongotamba panapa kungodzidza nekuzivana nekudididi. Andiona unenge kwauri ndozati kuna Sabina, guys, anenge achiti entertainment, but Sabina, entertainment should have my limits.
entertainment ngaive nema limits Sabina. Iwe imbofunga zvaunoitira vamwe vanhu kuti ukazviitirwa uri iwe kana zvikaitirwa kana kuti umwe munhu waunodari padhuze neunonzwa sei. That's what you do. Hauna ma limits Sabina. You don't have limits. Wakashika pa kunotora picture yangu kanyora kuti fraud Sabina. I've never defrauded anybody. Nyaya Lorraine, he had nothing to do with me. He had totally, absolutely nothing to do with me. I was just a victim. Ekuti wakambonduona teacher program. Ndina more boys wacho. Ndina Lorraine wacho. 3 yekwa makore. And then zvakaita vari 2. I was not even there. I did not know anything until nyaya unzwa pano. Andina kuiviga ndakatoiunza pa platform. But wakanotora picture yangu kaninyora kuti scam, beware of a scammer. You did not even think kuti vana vangu vachizokura Sabina vachizoona so zvichitendera social media ndakanzi scammer vachafunga kuti chi. Hauna kuzvifunga. Hauna kuzvifunga kuti dei hama dzamurume wangu dzakasingazivi kuti ndiri socialite. Vachiona ndakanzi scammer vanofunga kuti remember zvaunotonyora kune vanoto kana 3% yevana vanoto believer. Handi kune vanoto believer kuti sisimene vakaskama munhu. Iwe kwa uri it was entertainment because zvaka zvine stara meli mukati. Meli wangu chiti mukoma wangu ndokudai zvisingaiti mukoma wangu. Wakati it's too late to delete now because it has gone. Zvakatoenda indakazviona kupi. I saw it elsewhere. Ndakazviona kuna zim social water ndikoni. I was shocked because ina ndikufollow. Ndakatoshamsika ndona izvo. Ndikaiswa pa picture ndakanzi fraud ndikati nei Jesu wangu. Fraud nini? Ndobva ndangoseka. Ndikati Mwari ndibatsirei. But uri wega you always somewhere deep inside your heart knows that it's wrong zvawakaita. And you knew that chokwadi waichiziva. You were now trying to put me into a corner kutanzi inini ndibadra Mariamo boys. Paka pana vari 2 madzao zvaitika ndaanticipa. I was not there. I don't know. The damage is done. Whether kunodhitana kunodi is or kune umwe munhu arikutofamba right now. Arikutofamba neakatakura zvinhu chinhu chomuhomwe. Anditi uyu Sabina anitori neproblem. Akambonoita manudhu ake akanoita rimwe gore guys mira ndikudzei. Akanoita manudhu ake akanoita waenda kumapatuko. Sabina anokwisa pakona achida kutrepa. And then still today naMwari ndikanyepa Mwari ngavandiuraye. Sabina wakapa vanhu vakawanda manudhu aya. Sabina akati aita zvinhu zvake kwavanga vari kuLondon kokoko. Ndokumhanya akatogwa picture akabata chinhu chamandla. Muri kunzwa? Achita kunga ari kuchidla akati aita chidla amen. Muri kunzwa? Akati chindikandira zvikanzi sisimeli honai hanomaona. Ndivyo ndakati nchingoona kudai so ndikati maiwe kani andichengeti ndochidi chinhu chamala vanato delete. Hapana kuita 2 days kana 1 day zvakazara Facebook yese. Sabina akati nini yakutani ngakama kasimeni. Akati simeni ndimi chiti makaburitsa ndikati nai Sabina andichengeti ini ndakatomuitira live. Ndichoti nai Sabina uri munhu mukuru asi wandakapa hapana. Truly speaking ndakabva chidelete at same time. Andichengeti manudhu phone mangu phone yangu chakuvhura geza ina manudhini. Hanimaona. Ndo angachotwa maka Sabina wakapa vanhu anonikisa zvinhu zvavo vega manudha vanoita manudha vanonikisa manudha vo vega vopa vanhu kupa vanhu miyedzo. Hanimaona kuti agozoti iwe ndiwo wakanikisa. Ndikati nai Sabina ndinonikisa kuti ndiwane imazvi ndinongokuudza pafiafi ndakangokuita live ndikakuti but Sabina is wrong at your age kuti uite zvinhu zvakadai uchiburisa manhingikiri uyu. Hanimaona ndakangomuitira fair ipapo asi ndakambokudzai kasi ndikati indagara ndine iropa rangu ndakambokudzai iropa rangu munhu wese wandinomira naye asikana anondiruma akandirodza Sabina nemadiro ndaimita akandirwadza guys andidi kunyeperai akandirodza ndandisika expect kuti ndiye munhu akandichinjira kundirovera 360 munoziva kuti akauya paFacebook vanhu vese vachimukondema guys vanhu vese vachimuramba vanhu vachiti benzi chichikumubvenge uko ndikamira ndikati hakuna benzi raani musiye akadaro musiye totomuda akadaro ndikamupa pre-approval ndikati Sabina pinda uchiimba iwe aive nechimeki chake so chaipinda achitamba kakura pamusoro pechimwe chinhu so tichinakirwa tichiseka tichifara tichidi andimaona nenguva yakazenga anovhura rake page ka ndamumira naye vanhu chiti muchaona zvamuchaitigwa muchaona including hama dzake dzepadyo dzimwe dzakandifonera Sabina akafonirwa nasisi vake Sabina vakati musaendeterera munhu uyu ndiri kukudzai ini sisi vake mangwana zvichakunetsai. Ndikati tenga mani mapepe ekuti anopenga nokuti ndaimira ukanabi yangu ndikati nini handingangodzopewa kumunhu vanhu ndangolebhula vanhu vaFacebook kuti anopenga aita sei. Asi mangwana wakandiwira nebakati kwaSabina ndiye akanga ave my worst enemy paFacebook every day achindishauta daily roga raisikwa naMwari Sabina kusvikira vanhu vasvika pakuti neta naye waita kutomuziva hagoni kugara asingati meli. Ndikati thank you yachinja manje handimaona. Saka it's wrong Sabina ndikuda kutonyatsa kungokutokuita call to order ipo pano nokuti wauya woga pane ndakudana. Hanti akambogudza isimeni ene zvizvo ana mimsa uyo mimsi ndiye mwaka munhu akandivinga mimsi akauya kuseruko akati sisimeni izvozvo ndikati vedi wemusiyei ini ndoropa rangu asikana
ndo izvo zvimazwana ndikunzi kune iri kupembe iri kutenderera ikunzi ndakaiswa Mwari. Anoona anzi pane mazana kune sititendera kuti ndakaiswa Mwari guys. And but guys, you all know pandakaona Skwaga, I loved Skwaga. I loved Skwaga like mwana. Ndakangomona semana ndikati mwana uya kuzama kusimuka. Toita sei kuti mwana ndangomona cartoon ndikati ndikaenda ndikamenda ndikamuvinga kuseri. Ndikati ndisingakuzivi ufunge ndafara. Welcome. Ndakati munyorera ngati welcome new socialite. Hanoona. Kana pana vanhu ndikubatsire napo undiuze ndikubatsire. Hanoona. Akati ndinoda kuzama kudza page ndikati no problem. Chirega neni chingokusherawo malife akoni chikutegera vanhu. Vazhinji venyu makaziva Skwaga ndichikutega ikwa twasawo Skwaga. Handiti ndikutega ini ndichikutega ndichishare malife akani chidi ndikati uya ku interview ndikaita interview ndikati follow way mwana uyu please ngata phone. Andizivi kuti chokwadi kwachinema ndikangozowa iri kuchiridzana nasi ndatombo edwa futi mune rimwe group iri kuchiridza futi kuchibuda mwe mavile amina ngachiburiswa kuchibuda mwe varume ngachitaura kuti tinopinda chidzema so we munhu ichi pongochikunda zvinhu zvakangowanda ndikati vedi weka asi mwana wandaida nemwoyo wangu wese mufunge ndangoti Mwari nika ndangoti Mwari aiwa banzi enda andigona kuvenga munhu andivenge munhu zvandinoita ndikaona patodaro ndinongomira kure ndinokuda from a distance. Izvo zviso ndakutomuda but from a distance. Ndichamuda but from a distance. Kana kangweti ndakuzati ndakutorawo nchigumira papi ndida kutoziva because zvinhu zvinobuda kazvinenge zvakutaurwa zvinenge zvakubuda nemunhu anenge ari mudhuze waigara naye everyday chirati musi wakati makatodai misisimeli and it's true nenda kazviita makatodai mukadai musi woyo simeli mukadai kuchiziva sei saka zvine kauchokwadi mukati zvimwe zvacho because there's no way aizoziva kuti ndakambofona andi ndikafona ndichitaura nyaya kuti Skwaga dai zvikadai uyu munhu atondikonfirmera chinhu zati makafona imi musi wakadai so akazvikanzika dai pomwe mukafona kanzi handidaire foni yezimairi daire iwewe ende zvishuwa mukatobvunza kuti nemhaka yei uchidaira foni ende zvishuwa zvakaitika saka ndingazofembera here newetari unosa kuti nditape kuti ndotla kuitigwa live ini ndotigwa ma live every day ndotukwa every day kana sasabhino izvo zvachipedza panenge achiita live yake kuti mailuko live atindivhundutsini asi I'm just saying the truth and handisi kutuka munhu I'm just saying what's the truth kuti ini ndoro parangu wandenge chimka ndakaisa padhuze kachinji kacho anozondibaya musana Vaida whether it's true or not that's not the point. That's not the point. Whether it's true or not, that's not the point. The point is kuti starangu rozombobuda seiko ipapa. Rozombobuda sei papa vengi. Kungoti amusi kuziva full story yekuti nini kuti ndizonzi ndavengwa zvakatangira sei because andinowa ndakaudza nyaya. I never told anybody. Saka kune vachati it's not true kana it's true. Hamuna chamukuza because even pakataurika manyaya idzi right tona ma live Facebook I never commented about this issue. Ndakangonyarara but inini na iye ne this lady 3 ndisinoziva kuti ndizosvika pakunzi ndakatoda kuziva kuti kweni ndapinda papi ndakwana papi apa sara rangu rakwana papi ende zvandakaudzwa ka it happened zveshuwa kuti akwana papi it really happened and amuzvizivi because amuizivi nyaya yacho andina ini yangu tikakuserika ndikangotaurawo kuseri navo ndikangotaura kuti hona mwanangu apa pasosososo ndikangopedza andakuziva kuti zvanga zvaitikawo andizivi amusi kuziva the whole truth chete. You don't know what really happened kuseri. Kana chida chazokudzai chete iye ega wandoti no simeli vakapinza starava nenyaya kuti pakaitika nyaya dzakadai simeli vakandichi aiwa usadai saka ndo pakazobuda stara simeli hamuna chamunoziva chete ende nekuti hapana wandakaudzawo handitauri nyaya dzekuseri handitauri nyaya dzinenge dzaitika kuseri ndo pandakazoudzwa ndo pakabudira sei ndikati but I was not wrong one ndakaita zvakanaka one nendotozvidawo kuti pakaitika mabororo musati wanditira live yaundiudza kuti simeli kwete mabororo kana ndichigona kunogadzisa ndomanya kunogadzisa mabororo angu handiwana that's exactly what I did ndakaita kunokonfranda kuti Skwaga kune mabororo ari kuya auya kwandiri kune vanhu ava 3 vauya kwandiri vakasiyana handiti unblock them and talk to them you are trying to build a brand handiti don't block vanhu vanenge vada ipa vanhu zvinhu zvavo
kana wagamuchira mari dzevanhu akanipawo mari dzake kuti aiwa panenge pachitwa mapayments anoita kunge anozorivheswa hanimona ndikati tuone ndikataridzwa saka the fact yekuti vanhu 3 different people they came to me madiaries guy complained to me hanimona ini ndikanoti aiwa tauriranai handizozivi chiwanika kuti nhema here ndopari kunzi nemusikana uyu anonzi Kudzi kuti kuri kunzi izvo vanhu ava vakaendera chikuna simeli ndo loyari pafacebook here ndo manager wangu here ndo pamakamakigwa ipapo makunzwisana ndo nyaya yacho ingoripo iyoyo so ina handizozivi chokwadi kana nhema because handina basa rezvinyaya zvacho handitombori nei nenyaya dzachona hamene kuti ndezvechokwadi nezvekunyepa hamene ikoko handitombori nei nazvo hanimona I was just showed kuti ndadisappointika hanimona I was disappointed chete kuti mwana uyu handinambofungira kuti kumba kwechikono zvinhu saka baitotaurawo nezvestatus simeli sure chero even baba ivavo vandiedha pakoli hanhasi cheche vangochiti ndakarwadzwawo nyangwe nenisimeli inanditi zveFacebook ndirifollowa yenye kuYouTube handika but ndakarwadzwa pandakauti sita renyu riripo ndikati nhasi cheche ndikati nyaya zvonetsa anyway ini ndongwanisa kuti sanganai nyaya ingosanganai pasanganiwe vanhu vese sanganai nyaya ingotaurwa mungopedza because muchasvikepi muchingoitira zvinhu zvakadai muchasvikepi muchidai hanzi kugopa isati timakuhwa pano tinongotaura sezvazviri ndikatonzunzwa kunzi magosti anenge achikutukai muchibhashwa ukoko magosti ake ndikati zvino zvaakandibhasha saka akagowanei ngai abhashe nemagosti ake iwayo saka anogowanei pazviri ndabasa nazvo but ndakutoziva nditi whether Alimona, ropa ndobva ndangomira kuside kuda ndobva ndatomira kure. Ndobva ndatongo keep a distance ndozvandongoita. I keep a distance. Ndoro parangu iroro. Ndotozviziva kuti ndoro parangu iroro. Saka ingoriwo message kune vamwe vana anditika vari mu comment section apa. Kuti asi ndakaenda zvakanaka vaida ina nambotaurira munhu kana kudzani kana ani ndakangoenda kuseri ndikati hona mwanangu izviri ku build up brand famba ne brand rako mune zvakanaka ukapiwa mari dzevanhu tumira maorder evanhu ndikatomubatsira kuti maorder ku UK anoendeswa sei because aitonetsa kana kuti maorder anotumira sei muntu aimuchaja muzati vanochaja mari dzekupenga aitonozwa 3000 kunesa magaba 1 remafuta ndikati aiwa there's a way yekuti uzviite ikatomudzidzisa ndo yega ngoti sei vanhu vauya kwandiri vakakomplaina kwandiri inini ndikuda kuita mouthpiece asa ndakutsvaga vanhu vakauya kwandiri because madiaries animaona saka ndo nyaya yacho ingoripo chete mufunge hapana kana nyaya iripo antimaona saka ini akwandiri haisi nyaya I still love them but I will love them from a distance I still love them apina baba shumbresi ndisandiri kuti hamuna chamunoziva dema muchazoziva mezoziva zvakawanda muchazonzwa ina ndine nyaya idzi ende ndandipoda kukudzai kuti baba vakakwana sei but varimo vanotori involved vatombonditumira maevidence avo nezvinhu zvavo nechichi ndikati ini nyaya idzi kaidzi handizigoni handiikwanisi handingawani kundiitira sikwagama namubika ne26 live ini handizvigoni anomaona ndatonyatsoda vatori mo zvakasimba baba ivavo kune zvekunyebedzesa ndiri kuti hamusi kuziva you don't know anything muri kungo yangu inongoya padumbu chichi mungazoziva kwayakatengera nekwari kuenda negroup of people vari involved munogona kunyatsokunzwisisika zvisisa zvakanaka andimaona aiwanzi nambute tell us no ways ina handitauri zvandisinei nazvo handizvizivi inyaya dzananga dzandangohwawo handizivi kuti zvii kana kuti kudii handizivi andichandoshare nemi guys kana muchazoshiwa kumwewo nevamwewo vanhu noti neni ndichazonzwawo nevamwe vanhu ina handiti makuhwa hanzi mambotaura nevekwamugodhi here right vekwamugodhi vakandinyorera tsamba inini specifically madiaries takanyorerwa tsamba yedu ndino nekwamugodhi ndandatokangana waita akuwandirangaridza ndakaiposta tsamba papage vekwamugodhi vachitaurawo statement ravo rekuti simeli nemadzimai ese kudhiaries anditika nyaya yemwana katikati hatina chokwadi chenyaya iyi vaitotsiura vanhu chechi kwavo kuti tatsiura nochechi kwedu kuti vasene nenyaya yekufambisa nyaya dzisipo nyaya dzisina hatina patakamboti isusu toda kumuburitsa sechechi kana pane munhu akadaro akazvitaura ndezvemusoro wake hazvinei nechechi munhu just sigaiseni tototendawo nekumbira kwamakaita nekumbira ramai makamira pachokwadi nekutsiura vanhu chechi kwavo kuti endai musaiti kana maenda kunoona moenda kunotsvaga nyaya nekurekodha mwana uyu siyanai nazvo saka kwandiri nini it was a fair letter yavakatinyorera so ndakauya netsamba ndikaiposta papage iripo animaona so ndo zvanaida kuti ndingotaura anditika kuti veduwe vana vechidiki musapiwe pressure nema social media anditika kana usina
uyane magogo ako esi gogo vatisa muri sei uyane magodo ako pa Facebook apana anotombozombo kubvunza ini ndinomboyane chiwigi changu chandinosekwa nemadiaries chache gold chiya nongochipfeka chiwigi changu ndinochipfeka handiti kana ukada kuti iwo kuti inspire uri zvinhu zvinobatika handika kuti vakomana hona imba ngora ndatenga hona imba yandiri kuvaka we get inspired handimona usenge uchindiinspire nehembe dress don't inspire me with a dress kana kuti nebhutsu anditika kuzodambuka andimazviona sasa ndada kuti tingotaura chiudzana vana vechidiki kuti pressure ngaite shoma handiti competition ngaite shoma zvamunotaura nemashamwari enyu muchishare zivai pekushare muchigumira zivai pekutaura muchigumira zivai pekutaura muchigumira zvokuti mataura nhasi mangwana makonana wakuburisa secret yeshamwari wakufamba nayo uchimwaya I don't think kuti it's good, it's not good. Saka imi pamunonoshare neshamwari dzenyu chishiyaizve kuti mukataura zvimwe zviri sensitive musazvitaure because ukabvera wangoudza munhu zvakafanana nepicture yangu inini ndikangoikanda paFacebook apa chero ndikazoiona yave kupi andina panewa ndingatsamurira ndingapopotera because ndini ndaisa ndega paFacebook haisisiri yangu anybody can just take it achita zvandanaye saka na secret yako kaudza shamwari kuti undakuza usandichengetera secret yangu iyi andika wakonwa kuichengeta iye wega secret yako wakupa umwe munhu secret yako kuti akuchengetera secret yako haangamboichengeti ukazoinzwa yabuda usatsamurire munhu wakaudza because iwe pachako wakatidza kuchengeta secret yako anditi wakatidza kuchengeta secret yako saka ndatitsiura nevana vadiki vane nzeve dzekunzwa manzwa vasvika late enda munotanga kumabambe kwelife muone shamwari dzirikota nevarume asi ndichauya nepati 2 nokuti yanga iri pati 1 pati 2 ndiyo andichavhura malines for you guys to share what you have been through what you went through neamunoti mashamwari enyu handi so this was just part 1 yanga iri china ichi nyaya dzemafriend yanga iri china cheThursday handika china normally alright misho undinyorere kuseri ndigosaka ndisakangani anomaona china normally kana chita china pana pakashinja ndende nchingotawura atiwanzokuita phone hede urikwa ina sisi nditochengeta ma secrets kuseri munoza kuti mene ndibokuzai guys ndibokuzai not today Rufaro tomorrow ndina Freeman though mangwana ndokunzira Freeman pano pa live right inini Sabina munotoona yana tuke video guys ndakamboita my friend naye ndakamboita friend naye Sabina kwenda friend wokudaro wokuti taingoitawo zvekutofonerana ku WhatsApp ndeipi iyo ya madezi wayanga ngene ngachifaisa achinakidza vanhuko taitofonerana tichitaura kuti ndeipi inini lichidzaino kuti Sabina uyu zvese chamida zvanochita munhu munyuwanu asi munyuwanu unodo recorda uyu Sabina munozamwari uyakangonaka so but somehow taingotaura kuti taisinganyei vanhu taingotaura unyaya like dzekungoti zvikazidai dzekufacebook wambona here zvapost yakazidai kwazida post yakadai hatina aitombozama kuda aitombozama kuda kundisa pakolo nditaure nyaya dzevanhu Sabina oda kunditrika saka indengoti haiwe kana ngatisana nenyaya dzevanhu moziva inini nyaya dzekunyaya idzi haiwe ngatisana nenyaya dzevanhu ndingodaro moziva guys nemavengero angonti Sabina chinta malive ka zvokwadi marecordings dei akaplaywa dei ndakanyeya munhu dei ndakataura munhu ka dei marecordings ese akaplaywa kuseri mai mwana you're eating chips yeah. No, it's fine, I can just take one. It's okay. Not grounded. Yeah. Okay. You said to bring me something. What do you? No, it's fine. It's okay. And that was ndakaburidzwa mai mwana ndakaburidzwa V11 ma V11 ndakaburidzwa mai mwana lucky enough hapana Sabina andamati ndikuona phone call yake ndotiza phone call ikapinda mu WhatsApp mangu ndinotiza because unenge uchitorekodwa unokona ngochidza muromo ka unokona kuchidza muromo nokuti unenge uri munhu uchitaurawo anomaona saka kwa avoid just avoid hamona ndakazviziva papa achiti aivhundusirana kuti kwaisimeni pane painyeya vanhu ndiplayere indotomuti player ndaizoti hapana kandoti taura ndona hapana chabuda ndakazosvunga ndagara pasi ndikati hey saka paya paitorekodwa kapaya saka dei ndakataura paya dei marecordings ndasari kubende vakomanaka gaya ishemu yacho gaya embarrassment yacho guys uchiplay kwa imi lakapana saka guys Sabina is not to be trusted. Go to Sabina's inbox at your own risk. Sabina unotorekoda
unotorekodha ende kana watoinda wotoenda wakatosunga mangwiro kana waenda kuinbox kunisiya makuwa nokuti one day just Sabina zvakafuma zvakakwidzaka unogona kungotoexpose ndakadzona ningi. That's Sabina for you. Ndikudzei. So guys, part 2 chauya nayo anzika. Part 2 inenge ichidi mina ndikudzei imwe serious. Wone zira ito nditira live. Aiti nditira live ni zero. Sabina chero akaita live 150. Uyu ndiye mnasakana nebasa rose. Chero akaita live 250 kana million pasu. Vachiti vanota simeli. Inikana kutombomuona ndakamubloka. Nditongomuonera pano pa page. Anditombocheuki kuti waitela unototamisa time yake achitotamisa muromo wake achingotaura zvasimeli achingotaura zvameli. Ini kana shungu naye akamboti kuti kwayandiriza zaro nopisa pa weekend. But ndikatoya pa live nchirila ndaona post ndakapwa ro mchuko ina Sabina ndinopisa kuti mai ndikuyamba kwana chitorila ndakoya pano guys nchirila zaro nopisa musiyoya chachi chinga kana ndaila nei nemazai ndikadachila zane mazai pana pari chitopisa kuti ndingotovhunduka kuti ini ndinavhunduka live ini guys ini unoona kuti guys ndikavhunduka kuti kwaida tibwe live na Sabina izvo zviti chitopedza pano anenge chinotanga live yake ndozvaanotoita. Ende vanondoziva kuti nditondi kutegwa kwakuzvinhu zvake zvaningaita zvisina nebasa rese. Kwa Sabina ndichainda gore rachitenga kuacta samai semunhu mukuru akuita malive anovaka kana takuti instructor takujimiswa ndopachiteka kunojoinawo chinolike page chifollowa kana achiringoita zvake zvinhu zviri nonsensikali zvokuti anenge achiita malive ekutuka vanhu achibhasha vanhu achinyucreatira vanhu nyaya dzisipo achinyora vanhu achidii achidestroya vanhu zvari kuita izvi handisikiko. And please ndai munoona mukomende museikoko mubatsira kundituka ukoko zvoperera ikoko musandivigire musanditege. Don't take me because andiwiko andimashona anditombowiko gore ramuchazondoti aiwa kani Sabina ngachidai achi ndopa ndichazouya achiita zvinhu zvinobatsira munhu kana kuti achiita dzimwe makonde ndakawanda guys makonde ndepa Facebook aperi. Sabina noti nditomutya she's dangerous. Sabina she's very dangerous. Nditomukwata ndotomutya because basa rake ranenge achindipa basa ka andisikuona you are destroying people instead of you building people you are helping destroying them. So what good are you doing? Waifa wakuta live yako uchiconcentrate nevanhu tu vari involved vakapana mari patisingaziti tasisipo wakaisiya live ukaiconcentrate kuti ukaita kuti zviite zvameli because you just hate meli ukasiya kuti ufambe nenyaya sezvairi kana uri analyst you are kuda kuanalyze chokwadi chenyaya wakasiya chokwadi ukano implicate munhu asinei nenyaya izvi inini ungandisa pakati ukandinyora kuti fraud ini ndisina ngofraud ndakamboitira munhu but vanhu ndakafara because vaita kuti kudza chokwadi kuti abvapo vakambofraudani andona but azvirevi kuti kune vasina kubelieve kune vanenge vachiti mangwana vakatondiona chitandoti fraud asi hapana wandakaitira fraud. Sabina, I am actually giving back to the community, helping people in the community, but not taking any. Let me take this opportunity to say to Sabina and Suruwish guys, because we are egapana and Sindamling and Mona. Sabina, can I chili pocha wakakangasirwa nasi simeli inini gerepano pamberi pevan. I say to you, please forgive me from the bottom of my heart. Sabina ndrimunu mkuru ndine vana vachakura vachaona uchindinyora kuti scam kana kuti fraud mangwana. That's not nice. I have never done a life for you. Ndikunyora zvinondozari zvinokudestroya upenyu hwako mangwana kana kuti vana vachakura vakazoona vana Mandela. I have never done that. Ndoza pekutamba ndichigumira. Pekutamba ndichigumira ndopaziva. Ndinoziva kuti uko handipindi. Uku kuri sensitive uko. Uko handipindi. Ndinoziva kuti uko handipindi. But you know, auzive kugumira unopinda muvana vevanhu munopinda mumaha marriages evanhu munotaura varume vevanhu vamusingaziva musingambona pa social media. Saka ndangoti nditore mukana unopa kuti Sabina, find it in your heart, maybe chiripo chandakakangasira chandisingazivi chauri kuziva iwewe. Ndinokumbirawo nemweya waMwari undiregererewo. Ndine mhuri ichazokura chero chiza ndi socialite one day ndichasiya socialite izvi. But unenge wanditanisha zita rako andiconfess nyaya yandisingazivi and I still stand on the ground ekutaura kuti you gave whoever you gave waunoziva iwe and you know the truth inside your heart. I swear to my living God ndikati Mwari ngavandiuraye kana ndichinyepa. You know who you gave akakulikisira, not me. Andichengete manuto evanhu. Remember Manda ndinomufarira. Remember mahamba muchina bata Andiselina.
There was no way I could have leaked that. Mandla no mufarira. I like Mandla. Mandla is my personal friend. So whoever you gave to nokuti ndakaona Sabina uri munhu wokudaro kuti unotoburisa zvinhu zvakadaro wega, and you find pleasure in kuonekwa uchita zvinhu zvakadaro. Takatosiyana inangu ndingatombonyura pasi ndikaonekwa ndabuda ndakabata zvawakaita zvezviya chinhu chemunhu ndinotombodisappear pa Facebook hazvingabudi handingagoni hangu, but you why find a pleasure, you were enjoying that fame iyo iya why enjoy. Saka guys, Sabina ndofunga kana chiripo ka uchandiregera imbo siyaona kuti imbo ndituko panenda kukanganisa ndishwa nditukewo nemhosva dzangu sandinoita ita live nemhosva dzangu, usanditire live uchindinyora pazvinhu zvandinenge ndisingasivi panyaya dzisina ineni ndirege kundibatanidzirawo just because rukungotsvaga kuti ungotaura nezvasimele ndozati simele rinounzira vanhu maviews, sitari kuti simele rinounzira vanhu maviews zvakasimba ndozviziva. Asi chitaura uchiza pekugumira chete murume wangu vana vangu chizve mudzimwe live dzanongochara ameno inangu handina friend Samantha munhu wandakaziva isister Sabina wangori muningi nauyu semausi zvauriwewo wandakangoona pa Facebook vanhu vachi inini kukachinja vanhu vanenge vachirambwa nevanhu ndo vandoda vanhu vanenge vachinzi makondemu vaya ndo vandoisa mudhusi, but ndofunga ndazodzidza chidzidzo iko zvino pazvisinei azvinzwa mukaona waita live dzakewo ameno ikoko ina ndichaziviwo kuti chi Sabina ndakatengerwa dress, ndakambopiwa dress pa Christmas gore Christmas kuma 2018 uko ndakazoonekwa ndakaripfeka mai mwana pa Facebook ikakora ichinzi ndini dress iro ndini idress rangu kwai ramba uchingotenda ndakatenda vedu pakauya dress ndakanga nchinzi ramba uchingotenda every pese pamwe ndikangomati Sabina wakaita kune dress riya ndikangomati kune dress riya ndakati ndaripfeka ndaposta kufishen police na mwana wako ndakatochena apa ndakutondibiga mai mwana apa mazano gona ndasimba richakwanika ndazondigwadza kuti ndipe munhu ndotondigwadza ka dress kacho kakangonaka so katondigwadza kuti ndito ngopa mumwe munhu so ndapfeka chidress chiya mai mwana posta kuzvokufishen we nikis mwari nevanhu vake uyu ndaposta kufashion police mai mwana ndakaona picture yangu yandaposta iya yakuningirikiri kufashion police iko kuya yatogwa kwanzi ndakapoya screenshot kumadzimai uko yakandwa kwa Sabina kai dress iri nderangu chikai dress rangu iri andika idress rangu iri ndindakatomutengera dress rori mufunge munhu anaona mboti thank you nai pane panogamuchira chinhu karika kuti ne munhu thank you kwai ngaramba chingoti thank you ndinenge ndongoti pese ndongoti vedu maita henyu thank you vedu saka Sabina dress reni asinga kupfeka thank you hako kuti ugusikane ndakaritukigwa dress ndakatengerwa nyinzi birthday mkomo wangu ndakutengera birthday present mkomo wangu munopfeka size chi mkomo wangu mirai mkomo wangu ndakabva ndaritukirwa pamwe ndatomborisa makuti pfeka kuti unokwa Freeman arikwaniri kusindenge ndasimba sina zakwati ndakazo imi wakuna ndasina kuzviziva mimi ndakasvika pakunoidzurubura picture kufashion police uko munhu sokuti naisive ndo dress raSabina iri naise ndikati naije ndanongoti ndiro akanditengera pa birthday mufunge ndiro kunichati kudi Sabina nogogoya vinga panapa okudza kuti bandi paper nombopinda paper lapa oti mkoma wangu ndakusira 20 pounds mumwe drink mkoma wangu mutenge drink ndichaitigwa live 20 pounds iyoyo ndindompa mari madiaries amupi simeli mari amupika na simeli mari madiaries ndindo beta kunge ndakapuwa million pounds kana 1000 pounds mai mwana ima ndakamupa simeli ndiwapa mara then chitukigwa 10 pounds papo kana 20 pounds hasina mapuwa mari ndaka 20 pounds kaini nazabina ndangopiwa 20 pounds animona ina goudzo ndakampa ndomapa mari ndo ouya wakapisa papepa labo idika zokwadika ndopaunokuzozviona kuti ndopazozvinoti taipi yemunhu andiri kudhila naye zvakoma saka dress richaripfeka guys ndoyanaro ndakaripfeka munyesoriona rakanaka iwa rakajelas down kunaka chakanaka chidress acho chakanaka zvokuti asi musototongo chipfeka chida muzati kune live yangu inenge ichitoita loading yekunzi dress mariona kadress rangu mariona kadress riya musotongodoripfeka chete
live inenge ichitouya. Asi vakambopiwa mari rice and chicken kupi kona DQ rice and chicken yeko yanakambopiwa iwe 20 pounds anoisa pana ndisapekesa paper lapa DQ paya konzi nemuno madrinki sisi vangu kumongu nemuno madrinki mari yenyu ndio ndozoudzwa vanhu saiko zvino zvitinani kana angotoisa paper yake pana pakangoisa 20 pounds yake ndikandotozvitaurira ndoga pana kuti kuna 20 pounds guys yasikona Sabina naye kuti timwe drinki kana mukazozviwa kuma street uko because Sabina ndizvo anotoita unotonotaura kuma Ndokandiomera guys ndakuita andika anzimene just accept aiwa ndakama accept one andirana ka dress yacho shem kuna kanaka chakanaka guys ndagodo ane choice dress rakanaka ane choice dress rakanakisa why maiti chivaita seko maiti ndanisiri pa Facebook ina ndakondisikuziva nchichaitika ndicharipfeka ndine picture yacho ndichangoposta ndakapfeka nigikiri dress chimuyesa kuti chakanaka dress yacho hatiti kunyepera rasikana zvokuti dei akatonitengera hake rimwe Christmas no rakadaro nokuti ri harichakwani dei akatonitengera size inokwana December nokuti December kasvika ndakuto birthday futi iwe Sabina musa 25 December ndinenge ndichito birthday zvakare saka chimeka chose zvouchingondishambadzira kuva live date dress rangu chitotenga rimwe goshambadza futi asi utengera kati kurei this time because ndasimba saka chi harichakwani tenga same dress iroro but rakati oh because rena sina mbori fena nango rifeka 1 andiwana ndatofuta right saka guys ndo nyaya ndinayo tachitingotsira nhasi asi part 2 guys ichauya hanzi asiwa makavenga ina ndivenge munhu fane madhuve andigoni kuvenga munhu andishandise word kuti hate andikwanise we hate andikwanise asi kungoti munhu wokuti ndinenge ndisingasafariri chete kwete kuvenga ndinenge ndisingasafariri Andiona. So ndo nyaya inenge ichingoripo. Andimaona. So guys, part 2 ichauya quite look for this. Aiwa mari yako andidi nongoda ngo redress mari andidi mari yako kuti famba chikwa ndampa mari madiaries hawo amupisi email mari hechi chichi. Iwe ngotenga dress ngotumira zivatumira wakamboita paya. Saka guys part 2 iri kuuya ndozati mune zvakwana zvoda kutaura about zvamakatigwa nema friends anditika zviripo zvamakatigwa nema friends anditi saka guys modi mogadzirira part 2 is coming anditi kune ari kubvunzira nzi zvamo boys atizive we don't know anything atizivi takatoita upedi patakaita takatoguma we tried and inini neropa rangu rese ndakabva ndabhlokwawo kwalolo kwacho andika andichakwanisi kuti andichina access kwaari 1 2 kuma moboys aiwa munhu wedu vanenge vari muhavo mucomment section vangoti tisataure nezvenyaya yacho saka we expect that kuti kana vakazopanana atizozivi kana vakasapanana atimbotozivi because nyaya yacho hatichinei nayo hatinei nazvo takatongoipisi goona naSabina ava tikatopinzwa munyaya saka tichinei nenyaya yacho right saka ndakudi guys ndakwinda ndofunga ndonyaya tatinayo tatitimboseka hanzi count me in ndine nhoroono right it's a date precious Daisy it's a date precious part 2 Daisy precious Daisy ari kuti ndine torine nhoroondo yetestimony yema-friends aino kuti hausiriwe woga anditika hausiriwe woga saka vanhu vakati one day hanzi Freeman what time I'm not sure what time but ane show kunoku mangwana tinenge tinaye kuno kushow mangwana saka ndichati before satatanga nombotika glimpse kekuti chi mumbotaura naye mumbomumhorosa palive andika mumbotaura naye saka vese vari mu comments vari mu Rustenburg please tosangana mangwana andika ukakurumidza kuuya prize inenge iri pasi ukazopinda after 8 prize inenge yati kwirei andika saka make sure it's a date watenga ticket rako andika ku Queens and Queens it's a place yakanaka iri protected nzvimbo yepamusoro saka hapana zvokutya kuti inini ndazodai hanzi simeridzosai hot city muruda hot city muda hot city maisiwa hot city tichaiunza hot city tichaiunza iye Sabina wacho pa hot city ndiye wokutanga right saka ndochi ndo zvinenge zviripo Rustenburg vari mumwe Rustenburg please hanzi hapana anoda kundipa white ndiuye neyangu nyaya woruda aiwa fari anditi fari unenge uri pa WhatsApp here haujoine live ka hapana anenge achiziva kuti ndiani hapana anoziva kuti ndiani saka unongofona pa WhatsApp inenge techingozwa voice chat saka it's okay handoona it's okay kuti unongofona wotaura nyaya yako haitombodi zvokuti kwanza kucreate nemagosi kana kuti godi
handitanga nempa hot city ina ndidi hot city ndoiti kana ani hot city yacho ndokotanga iwe Betha Elliot ndione ngwa ndotanga ndikuisa pa hot city ka Betha uko mazodo ngwarova ariseko mwana ndokokuisa ka iwe pa hot city. Saka guys ndizvo zviripo ndakuinda tosangana mangwana Friday anditika right musakanganwe vasina kuenda kuno subscribe ku YouTube channel yedu yakanzi Simeli moenda kuno subscribe ku YouTube channel yedu just kungonosiya like yako ku YouTube channel yedu anditi kungonosiya like chat andika kungonosiya like chat mva madi mva maita zvinkuita zvimwe hanzi comfort tave ne time sina mbushka ku tuli speaking tave ne time tisina kumbushkako right and vari kuda kutengerwa zvinhu guys mozandirirana vari kuda kutengerwa zvinhu zvavo kuendeswa kumusha anditika magrocery kana chingave furniture or whatever anditi hanzi sine muda kuna tisere si ndakuda kubika manje ndakuda kuchibika ando ndakuda kubika mazana ndindi kubika ndakuda kubika anditi anyway sitini kutaura chokwadi because ndo apana ndisingatauri pano pa diaries my diaries zangu knows everything ndo waudza nyaya dzangu ndokawani one day every time nechingwari nyaya dzangu chingoudza kuti mpaya mira ndikudze svika zadai pashka saka hotsi ndingokupindura zvandakangotaura pa zvandongokupindura saka varoda ngave furniture ngave zvekuvakisana chichi handika mongotitumira mari kuendesera village mai Senmark mai Mazowe munoya kuseri zvinodependa nefriji yenyu yakura sei handika friji dzinotangira pa 1.5 kukuendesera ikumba handimaona dzinotangira pa 1.5 depending nekuti dzakakura sei zvichinda nekukura kwayo handitika mafurniture magrocery varikutengera ndizoti vamwe vazhinji vanoda kuuya kudhaya kuno Zimbabwe Africa muchakwanisa kuuya because of zviri kuitika izvi saka imimi chete kungotumba isusu totenga vanhu vacho vari kumba magroceries acho voinda and zvakare guys musakanganwe hanzi kuma quarantine border sokunzwa kwani tiri kuita zviriko kuma border zviriko vanhu vari kukwara sokunzwa kwani tiri kuita zviriko zvekuquarantine waiko zviriko handimona asi iwe sawa Sabina shamwari tisena nesu shamwari isati manikidzota congratulation plus takatoita congratulation kudhara before kana iwe ngori kublog vuka iwe saka iwe kana usina kuona congratulation yedu pano then une dambudziko because takatoita number 1 pano tikatotukwa zvikatopfuura tatotaura kuti congratulation tikatotaura zvikapera saka zvokuti kwaiti kudii isusu maiti timwana mudiki totodawo kubudirira kwao totoripo kaisi vamwe titoripo titori special invites titoriti saka tingaita godorera kuti nei mwana mudiki anenge awana imba yakatozvivakira upenyu hwake atina godorera tinoita ndokugwisanisa kwaunoita vanhu ikoko ndokugwisanisa kwaunoita vanhu ikoko kuti kwai chakati because isu panapa takatoita kudhara yatisina kutonyatsoita hedu zviri formal pano padiaries ndeyamadam bosi yekuhwina kwavakaita because hatisina mboita live kubva pazvaannounced hatina mboita live but all the same tinotaura kuti madam bosi bora pamberi rambai makatimiririra rambai makadzvanya tiri kufamba nemi ndaona nhasi kuti makandwa panana Vin Diesel nani tiri kuvhota ende ndikuziva panapa ndichitivhotirai madam boss guys ndamunovhota aiwa zvakaita guys madam boss vakahwina handika ende vahwina kudaro ende vapinda pane imwe competition zvakare let's go and vote for her guys she is representing Zimbabwe and the one thing that I like about madam boss she represents us in a way yekuti tinofara guys we are not even we are proud to say yes she is Zimbabwean. We are proud because guys like no let's go and just vote for her. Antika hande tinongono voterawo vapinde pamamonya ipapo pakona ipapaka kuinda kumusitari kangofamba kunzindebe ku Zimbabwe nesu tatofamba ombiri yedu vanhu ku Zimbabwe hanimaona nesu tatofamba hanzi koemise musingawini wena ndingawini nokuti ndogowina kuti ndindapinda kose nini handisi celebrity kaini aya maceleb kai macelebrity ko ingiri celebrity ina handisi celebrity nini ndiri socialite aya macelebrity ninga achitogwa apa achinzi ndai munowina handimaona achinokombeyo saka inini ndinoita socialite ndozikamwa nanini ndozikamwa nevanhu vepadiaries chete zvakwana saka vamuonoda ndizive ndiva nani ina handisi celebrity aya macelebrity aya ana madam boss macelebrities edu andika saka madam boss rambai makatsika chepakati tiripo semadiaries tikukutsigirai tikuvhota zveshuwa ende tikuvhota zveshuwa guys yavhurwa page let's go and vote handizoti vote ichiri as many times as we can here kana kuti zvalimitwa I'm not sure tichabvunza ivo madam boss kana kuti Dr. Mutisi tiyatsonzwa but ngatirambei hanzi makaita live takaiona yes ndakaita live zveshuwa insanda meno vana Sabina ngoda kutsvaka kugusanisa vanhu hanimona saka tinotenda handitika
hanzi tikuzewa zve mai modiziva zve sesocialite ka asi kuti secelebrity zve there is a difference between socialite necelebrity ayo macelebrity ekuti chero president vanotovaziva kuti kuna namadam boss kuna namaititi isu tiri masocialite president vatombotizii tiriko totozikamwa nemi zvekugumirawo kuno tiri vekuzasuku tikatovaona vatinotovarespect anondo maceleb hani maona saka pane musiyano andika venhikiri ve-socialites nema-celebrities ayo ma-celebrity saka once again Madam Bossy congrats anditika so guys ndo zvanga zviri pano nhasi I'm just loving ningirikiri aina ndisarudze I support everybody ndosapota munhu wese chino mukati inyi muri vana team ningi nditokuza kuti mundisiye pazvi team ningi zve ina da team indongosapota munhu wese maiti chakaita chakanaka ndinongoenda kutora chokwadi kuti congrats ndotono congratulate ndotonofamba one bhora ndichitomisawo diti nokuti muZimbabwe Madam Bossy akaitawo anakaita azvekuti kwai team ndezvenyu vana vadiki zvokuti munoita manhikiri matimu isu vanhu vakuru tinongosapota chakanaka chaitwa tiripo chakaipa tongochitaurawo kana ndisina zvekutaura ndongonyarara ndokutarisawo ndodarika zvapera anomaona chete kwai mugona mikaimi nanzi ndiskipa nekepesi slick row matisheti ndizere nawo pano nemakepu asi ndezvekuZimbabwe ndichakumbira kuti vakupei zvenyu mirai tione patotonetsa panapa mirai tione nyaya dzematisheti nekepu ndinawo pano slick row ndofunga nananhingikiri kuCape Town ukoko vana milka vatodzidawo kuCape Town uko asi kuti ndinofa imi manje kana akuya pamadiaries ka ndofa kuti ndiuye neakawanda kuti mukwane andakapiwa so far ari kuenda kuZimbabwe saka ini chati vaite zvakanzi because zvinhu zvacho zvakanaka mukona zvakanaka mina ndimukadzi guys ndine variety asi hasangu ini yangu ndingori ne4 chaitari mukona tine takatochena guys mina ndimukadzi hando mukona type makepi ose ane matisheti awa mukona makepi ese anenge ane matisheti awa matisheti anenge akatowanda ane mukona zvinhu zvikuenda kuZimbabwe izvi hamaona akawanda ndangotorawo mashoma epadhisewaya akawanda saka zvandichaita zvokuti ini chakukumbirirai enyu ndoku vangani vari kumada mira ndimbotandaona nhamba yevanhu vari kumada ndisati ndaenda kunobika. People need to sign up for the product first. Oh, okay. All right. Okay. So, Paiswan, I'm set mandi paka instruction chairperson. Sakana and this zivi kuti zvikufamba sei. I'm chairperson nonga sata ndipa instructions. Saka nagofunga right. Saka anzijo panfa utanga petwa sign up. Saka pa sign up I think ipacha zadiwa ma agents. Saka guys, get prepared kwa na obasa wango chema basa sina zokuita paya. Wango chema basa sina zokuita chiti nina diskushana ndiskwana basa. Handika pa kuBotswana tichada agent kuno muSouth Africa tichada agent pa Cape Town tichada agent kuJoburg tichada agent kumatown akasenzana na mtown mahombe tichada ma agents handika because isusu tinenge tichitengesa ma policy edu diaries hani muri kunzwa edu diaries asi anenge ari under sororo iyoyo hani maona asari edu isu ma diaries hani muri kunzwisisa saka zvezvo kuti wazo kana makuzo employiwa mchazoudzwa kuti masalary yenyu akakamira sei asi munenge mitokhora ka munenge muchitokhora anomaona munenge muchitokhora azvitengesewi precious izvi zvinotengeswa nezve diaries zvakanzi diaries ndo zvinotengeswa anomaona ndo zvinotengeswa hanzi naLorraine chipo agent right no problem don't worry ndikanditenge ndanzwa naye chairperson vacho kuti zviri kumbonyazofamba sei vachandiudza kuti zviri kunyazofamba sei inisofa ndisingazivi because ma meeting anoattendwa naivo chairperson ndinozongopuwa instruction naivo chairperson ava ndi manager vangu personal manager vangu zvakare anomaona saka kune vava yesi situlinda kurova so para patasingasakuoni saka chinoitika ndechekuti ava chairperson ava vanonzi Godidongo ava ndi chairperson pano asi kwandiri nini ndi personal manager vangu saka vava vari kuda kuadvertiserwa vanoda kuadvertiserwa vemakambani makuru munoenda kuna
iwa manager panguva ino handichati chairperson ndakuti kuside kwangu ini kana uchida kuadvertise ndi manager vangu handiti kana une chidhiri chakukana kuti zvimaendorsement zvaona kwakuda kuti tisvike kunzvimbo kuti markete nzvimbo iva vava ndokwaano approacha ikokoko handika ndo vanenge vachizokudza asiwo vanenge da kuadvertise kwa zvinhu zvidikidikiwo tumwe tudikidikiwo hatingazova nesitiwa havanawo nguva munhu aenda kubasa unongoya kwandiri direct tochimaketa tomaketa chinhu chako handiti chaunenge uchidi ndiye diaries gweri tukuya gweri ndo ari gweri munenge munawo andimaona tinenge munenge munawo saka guys product inenge iri yedu isusu yedu isusu asi tiri andachi ivo handiti saka ndo tinenge tichida izvo kuti aiwa kadhi ririko precious kadhi rako ririko ndibate kuseri kadhi rako titoripo precious ririko indanotora kuma offices ririko kana chiri trust rega ndiripiwe ini ndikutumire if you trust me kadhi rako ririko kadhi rako ndiwo siri kundanotora kadhi rako ndibate kuwhatsapp inini zvandapindira inga ndapindira pazvinhu manje zvinhu zvotoitwa nestraight forward kana wanga usati wapiwa ndisipo ini ndahopindiraka saka zvinhu takutoda zvinhu zvinenge zviri pastraight forward saka ndibate kuseri ndikuitire kuti kadhi roro next week unge watoriwana unofanira kutoriwana kadhi roro ndiririko handiti maona guys saka chinenge chakati tikashanda navana zororo ava guys pamunenge machemba chimwe taka back to me munoya kwandiri ini ndindoindako nokuti tinenge takatouwirirana kuti ini ndinotodzoka guys ini kana tatochanda sindouya kana paita chitemo musatotofunga ini kuti ndinotouya vanozviziva handi vanozviziva saka imimi kana waita chitemo come back to me I'll come back there I'll go back there animaona hanzi ndinotengesa madina place pano mautanditengesa madina place kuti ama-agents kuglendale kwaharare ndekupi handizi ndichazouzwa zvakazara guys handisandava kuuzwa zvakazara ndichaudzwa zvakazara handiti ndichaudzwa zvakazara ndozoya ndichikudzai handisandanyatsa kupiwa nachiapesa kuti pakeji yacho yedu vakaironga sei yakamira sei nditanga ndaudzwa nachiapeseni ndozoya ndichikudzai feli ndibate kusei alright ndokumbura vese kuchema nenyaya dzemakadzi regai tidai so kutaridza kuti ndiri serious handisi kutombojoka ende iyo vanhu tozviziva mirai ndidai so mirai handijoki guys when it comes to work I don't joke don't worry guys ndo makadhi ndo amunofanira kutoti by next week munge makabata makadhi mese kadhi rino dzinonetsa kubuda chi mirai nditotore manje mufoni mangu hamuna airtime mirai nditore airtime nechikwereti kadhi ndo rofanira kuti makadhi muvange munawo next week zvei imukutaura kuti chikweni aiwa feli don't worry tavi pano pakuti tichigadzirisa manje chiregai kuchema sikana tisita kutoda kuti tichifamba nadzo nyaya dzacho kadhi rino dzinonetsa kuwana kuti zvadii bye advance in transfers nditenge airtime titongopedza nyaya dzacho pa1 muchinzwa kana zvato when it comes to my diaries hangu handidi nemi guys ani munozviziva kuti handidi nemi ende hamutofanira kutobatwa nekuseri kweruoko just because pazodididi atiti izvozvo which one totenga segrafia right bani bokurita ayo kepi quality shema ayo makepa we quality kana yo zvinhu zvakanaka naye zvinhu zvakanaka quality right
Mpanimira guys kutira kuti sugar airtime. Should do a second time. Baby. What? Are you still hungry? Why? I'm not hungry. Because you ate moose. But are you hungry? Are you hungry? Me? Yeah. I'm not. Why? I was going to give you food. You're going to give me food? But I'm not hungry. Okay. I'm not hungry. I want to cook now. Remember, I'm cooking beef. I bought my that moroho that I got. Bora. So it's nice. I want to cook that bora and meat. You're only eating. Me, me and Daddy only. Yes, you and Daddy. When I don't want to eat it. Yeah, I know. But today I was eating supper. Right. Check it. Your phone in there's a airtime manje. There's a airtime. People must get their cards. Again later. Okay. And I remember to try to Yes, kuri say anjadzi. Ndiri right. Ndauya ne business call saka ikatimbo kuti matatu chat. And I'm on live, ne? Okay. Right. When can I get my cards and my diaries you have been paying for Zororo for quite some time and they don't have their cards? I need those cards by next week. When can I get them? Okay, what you can do, you can give me a list of the clients and the areas where they are, then we can arrange for them to get their cards, depending on which area they are. If, for example, they are in Joburg,
Durban, PE, Cape Town, Polokwane, they can actually go to the office and get it printed there and then. Okay, let me just compile a list, and then soon after I'll send you the list on your WhatsApp, and then please make sure that by Monday I'm getting the good feedback. Alright, no, it's fine. You can send me the list and the locations where they are. Alright, thank you. Alright, no problem. Alright. So guys, this is it. Antika Moya Kuseri, and let me just pin my number so that Moya Kuseri give me all your names. Nekwa muri kwacho. Let me make sure that those cards we have them by Monday. 084. Right, kuneva sina number yangu. This is number. This is my number ish. Kuneva sina mani kikiriva sina number zangu guys. That is my number. Antika garaima senda zita rako nesenemu ne location kwa uri antika, so that I make sure kuti by Monday makazi achona iwayo kana mchida ndenda kuziza makazi nemo trapa kana mchida ndo maita in my position inini ndo na tano shikase kwa muri mchida ndo kwaza mabata inini ndo piwa inini then ndo kusendere makazi inini. Anjina na mbia ba audio. Depending on where they are, kwa vari njimbo za vari. Hapana mna nyuma kadi ndirake, munane right to kadi rake, ikadi rake, saka kadi ndirako munu. Saka depending nekwa rikozi, ajibeseri kuti muna ariku Cape Town, onzi yotori kadi Joburg. Ndo saka ariku taura depending nekwa uninge uri. Kana ariku Cape Town, nongo zinantua Cape Town pakati. Kana ariku Port Elizabeth, onzi zinantua Port Elizabeth pakati. Andiji. Ndoja ndiku taura rosina kuti, ndipe imazita nzike na rejoin. Yes. My Mbiawa Odell, you can rejoin now through us, and through us you can rejoin now through Inini, through diaries, and so vese vari vasina makadi vakavanga vachibhadhara before even isusu kana chindo zvandiri kutaura patience ndisarambe nchidzokorodza, and ndo zvandataura kuti chiuyai mose nemazita enyu nekwamuri, uyai nemazita enyu nekwamuri ndiite kuti muwane makadzi. Tatopindira isusuka zvatosiyana zvanga zvichiitika wotsati tavepo isusu tiri diaries guys takazvimiririra. Chatoda isi ndechekuti hatisi kuda ngodhipanzi pashaiwa munhu anonzi ane funeral service muno South Africa chete kuti pozo kuitwa konde hakuna ngonaka guys, hakuna ngonaka kuitwa kuchiti wakonde zvasvika pakomesa, but ivawo une zvako kunzi Maria funeral service yake anayo chisipo anditika ichikafu chekumba chekuti kunodyiwa tobvisawo ichikafu. Handiwaona. That's why we are trying to negotiate now. It's not like kuti panja tinowana kana kuti we are trying to tikave munhu wese zvititiro nyore isusu madiaries zvititiro nyore iwo madzisenya ari kunana diaspora anenge akuzobudisa ma 20 pounds nema 5 pounds kana pafiwa, anditi saka munhu ingoita policy yako andika ingoita policy yako asi inini semunhu akanokumbira iwo vanhu vekuzororo ndokumbira kushanda nemi, anditi handikwanisi kuindosa any other policy. Handimaona, I can only endorse yandakafambira kuenda kunokumbira kuti kumira chanda nemi. Saka tiri kuti zvichemo zviripo handi zvinoda kugadziriswa, handika tinozvigadzirisa sezvo ivo vakushanda nesu ndopata kupinda vaiti zvamuri kuchema nazvo ivini tichizvigadzirisa. Handimaona, zvamuri kuchema nazvo tichizvigadzirisa right now because tinoda kuti tifambe nawo mune zvakanaka. Handi vanhu vari happy pakanzi tashekero nomwe wedu titoripo ini nditoripo kanzi wafa iwe wakajoina policy yako iyi ndotouya pacoffin rako ndini unozondudza kudenga kuti simeni ndakakuonai muri pacoffin rangu patita sangana kudenga ndotouya ipapo ndichomeka sure kuti zvese zviri right coffin rako zveshuwa vasumudza rafamba bhopa pa coffin kwaro zvasvika kumba ini ndo basa rangu randenge ndiri ndakatokumiririrai. Hanimaona ini ndakamiririrai mimi madiaries ese ari muno essay handiti nevanenge vari handizivi nevane hama dzavo maybe dzimwe dzinenge dziri kune imwe nyika handimazviona. Saka ndopesaka takapindira because chatongoda kuti hazvina kids guys kuti every time panotongo yachingoti vedu vemwedu afigwa ngatitei konde hazvina kids guys something chatokwanisa kungojoina tikabhadhara every month guys pamari tombotenga ma KFC ya hongosekivisa tikanibhadhara because kufa ndokusina munhu anotiza guys, hakuna munhu anotiza kufa. Handimaona hapana. Saka tave involved, tavepo, tavakushanda navo guys. Chemo munazvo, yes, it was before tajoinana navo right now. Hanzi hondo yacho ndeyedu tese, tinoirwa tese. Handi tikufamba navo tichafamba navo mune zvakanaka tese. Patinokanganzira tichionesana, so taita apa tikutoda makadhi wayo. We want those cards and they are going to come.
Ani maona makadzi tikutomada and anotouya vakadhiwayo handiti mazviona. So right, you trust me guys, tifambe tese zvakanaka zvititire makambani mahombai aya makambani mahombai asi makambani madika asi makambani madika kuti ndovhunduka kuti koma ngwana vanogona ngofuma vakarova pasi nemari yangu. Ani maona makambani mahomba. Ani maona mistakes acho anenge vachitewa ndo pati titoripo isi takatomira ipapo kuti aiwa isa atitoodi izvozvizvi because mukushanda nevanhu isi vanhu vacho tisu. Ani maona makambani makuru kuti ndino ndikaisa mari yangu handivhunduke kuti mangwana mari yangu inofuma kana kuti vakarova pasi vakadai. So no, takakura makambani ari pai ndo chokwadi chiripo. Takakura makambani aripo makambani mahombe mistakes anowanikwa ariko kwese. Chero newo unawo mistakes, chero ini ndinawo mistakes, chero makambani anawo mistakes, but ndo basa redu kuti ndikakanganisa mandidzora handiti ndo basa redu wesiro kuti vakakanganisa vatinovaudza handika kuti aiwa apa pamatorasika patikanganisa izvi no tikudhigashitwe so. Hani maona because vakavhuma kakushanda nesu saka totoshanda tese. Saka chiripo ndechekuti tinotofanira kutobuda pachena tikudane pachena tukama wedu ufambe zvakanaka. Truth breaks no friendship guys, ndochokwadi chiripo. Saka inini kana usina policy yako guys, kana usina policy yako zvinanouye pano chira tinodoka ini ndoda kutobhadhara